in the life in this God, no one's here. This public bed, who do not? Not a phone again. Yes, but in the life issue, the internet like 2 minutes in the evening. Let's see. But we got it waiting. In that way, people are like, I'm here. I am here, guys. We have 3 people. We have our participants. Yes, yes. But I hope the link is waiting. Can I get on board? There's nothing I can do. That is, you put the link in the not need to. Jesus, it should work. It should work, guys. Please, please, I beg you. In the name of Jesus, please work. Yes, and yes, and yes, and yes, and yes, and yes, and yeah, yeah, yeah. Yes, and yes, and yes, and yes, and yes, and yes, and man, yes, and ah, the little break, and we give you. Ah, yeah. Go, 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 see. Look, Ah, go, go, let's go, why? Apana chiri kuda kushanda nhasi. Chisi Why? adzimai apinda ati mhoresi tamusuwa. Masuwa. But mino kana asina kutovata manje. Kukuvochiri uvodona. I don't know when admire uchasina kuvata. Tofadzo seifeilo car usi tokozani mulaleya. I used to see the face here tokozani mulaleya kuti yakaita sei. Game kuti musikana yakati mukomana but anogara ari eli. Lokaro zvina mavhudzi neuyo handimuzive zena kuti anestineti nokuti bla bla watson tasayaze yes rezvina mavhudzi asanambokuona I want to see your face taritari ndokuziva ndinoziva in a long time ndandoenda musoro uku ratidzobuda nhasi kuziva sista rubatsiro ndovaziva ratidzobuona nhasi handizive modesta akati amnosure ndoziva soita pamire noyuni ndoziva kuona zita but handizive face rose b face handiizive futi sinakatresi yes ndoziva name futi national chris madakwana handisakuziva face gai tamboita kombauzari yekuti ndirinesa dombo ndokuziva ifesi ndokuziva fesi lokadhiamurira rimbidzai maguntu fees days tamboita komboza yekuti mana tambubvura chimbono nomafees days fesi mponda atifanira fesi ndakamboionere sister Eunice here muzvimunyenge yes I know you Susan Matinyam ndiriseisei ndichinyo rakatamba futineti nasinangandarwa kuti guys why is it that everything is not working pandanda kuti pamwe zviri kulingana nekufacebook pezvirei wose facebook zviri toramba kupostika zvachose maona mai rezina yes ndikambotaurawo newe rezina shamwari njokwe lingi yange yachiramba kushanda saka ndandabuda kuti lingi ishande lingi ishande ndozvanandabudira zvako laptop mwana mai you can use it now mune mwe munhu achaona zvake makorean pano anoda kukuona makorean kuti kunyepe atazandakaita yakafika chizorwadza pamberi apo ndokumbirawo peni handongori mukilasi nhasi sekoshandisei ni
Guys, muno zvinoitwa muno pane munhu anotora peni, atora peni munhu iyeye haadi kuzotaurwa kuti ndaisa bhaipeni ndoko zvanenge asingadi kuitsvaka. Ndo zvinoitika munomupa. That's very, very, very not fair. That's very, very incapable. By the way, ndikakukandira peni usati pawakarara ndikati pamwe nomuka uchienda mumakilasi ndakukandira peni. Yes, I think so. Saka inge itori saka kundipa chinhu chinyana che asi kutozvitaura kusori kutozvitaura sokoda kuti vanhu vazvizivire. Mukonyi ndindimbona kuti me zviri sei zvako mai kumuona nebhabhu. What do you say about you? Guys, I don't know if Adma is here or not, but ndakutaura nyaya yangu mondibatira kumberi. Mabasa vanofana kuzopinda palife naadmire. Anyway, I thought she's Admire. No, Admire is not here. Hello? Hi, Cheryl. Cheryl. Ndazopinda nhasi ndanzwa uchichema kuti ngatimbonanai. Mashemarians, hi. Munenge muchishandisa zita rakanzi chii? Rumbidzai mugudu. Rumbidzai mugudu. Yay! Cheryl, unoziva ndakatanga kukuziya November last year. Uchiri kuita story time once a week. And ndairwadziwa ipapo wanga wasitova kuita live studio waiposta then tozoona then upgrade ka taakuuya mustudio ene ndikaona chimunya ndinorwadziwa ndazopinda then kufacebook futi ndokufollowa and kazhinji ndinobva ndaita number 1 kuposta ukalaika vanhu vepanopamba vanotoziva kuti nhasi ndalaikwa naShero. KuFacebook manje ndinogona kunge ndakaisa like zvokuisa patime zvonzi paschedule saka inozosara pamwe youploada ka indakafa nehope zvangu saka vanhu pavanozokomenda ndinozotaura kana dzimwe nguva pandinenge ndaitawo nguvawo ndokumbolaika but kuFacebook handisi nyanyova active ini. Hazvina basa nyange ukazolaika zvadelayed ndinofara zvakadaro gonera Shero kwatiri vamwe social life ka inoneza unongozivawo inongoziva nguvani kumabasa saka totovaraidzwa newe ramba wakajanya. Ikauchira munaro here ikauchiri kwati chii chakanaka mubhedha Shero iwe. Oh, it's really nice. Zvishua yakanaka like the design. I like the design. Yakanaka. It's really nice. Muri kupi mimi? Kuma +1 uko. +1 iri kupi? Handizivi +1 iri USA. Oh, kusiteti. Ibvabva wabva waita kuita siteti. Shero matauriro ako ndinofa zvangu nekuseka. Muri kusiteti. Aiwa. Uri kuti gonera ndinoda kuwaste time. Uri kuti gonera Shero ramba uchiita kuita criticizers variko ende dzimwe nguva vanjanzi. My sister, muri right. Mushe, muri sei ndafara kukuona. Amana nangu ndingorera pano ndirare ndakunzi box. Ngundikandira. Ikuita ichifreezer minute nekuda square but ndafara. Yangu. Yese mukumboita muchifreezer mezvo kufamba sei. Really?
aiwa bandafara. Inini ndiri team Shero, ndiri team yes, kahet kauya Shero. Ini ndiri team Shero, ndiri team Admire, ndiri team Shemarians zvese. Hama dzangu vana Gogo, umwe Shero. Vese, mese, we are all family and we appreciate you guys. And I just like this platform because anyone very respectful. Saka, it's just a fun environment to be in. So keep it up. Vanjas, mchengetwe na mwari. Bye guys. Thank you so much. Thank you. Beta basa. Yes. Baby, You see? Abana ndaona ndakutsvagwa ndorara vene. Asi ndiri kutsvagwa pane kwandasangana nekomende yekunzi baba makatiza musha. Tiana dero. Mombe dzeusiku hadzityairwe nemazita. Suri. Kize. Otherwise it is a say ndiriko ndiriti. But mabasa anenge ari mawana. Yes. Mawana. So zvakaoma. Kana zvimunya zvacho zvimwe zviri kubatika zvimwe ndiri kutozvipotsa so. Yes. Ndatova nebacklog yakaipa. Yes. Otherwise it is a topic ndimboita co-host. The topic yemuskawa. Ndaiva good boy. Saka handinazo kutaura. Yes. Yes. Uda kuhwaira nyaya yacho ndichitaura uri co-host uri paside uchindidzedzera. Ndoona kukotsira vanhu vakandimhanyisa panapa. Are you sure? Unokotsiri? Hadzogona kungobata. Asi kana dzichisetsa pamwe ndogona kumboshingirira ndichiseka misikanzwa. Oh, yes. Waimhoriso kana neziro netimu rakakuvhunza nezuro repa Tenward nepa pachikutiza nekuairport timu yakafara iro rakakumhoresa. Ndakaruzirira. Ndichaiona ndichaitaimira live yacho. Yanezuro. Yanezuro. Aiwa ndiriko vese vakandimhoresa makadi. Inini ndiri hanzi kuuya kwangu kwakonzeresa stereki. Live yekutanga yatombovhiringidzwa. Really? Really? Hazvisi unoziva pane umwe munhu wakauya kapanapa unonzi Budi Tari nevamwe futi vanonzi Budi Benson Masawi vanokufarira zvisingaiti unovaziva? Ndakavaona. Wakaona kuti? Pachimunya. Seriously? Bvudzi rangu rakanaka. Ndokungobata kachifungo chandikomenda. Harisi rakatambokomenda rikati pame futi. Kunyarara kutozama kuti muchichinja kastyle handiti ndoziva zvatakakomenda muchita zvebirthday. Oh my God. No, it's different. Sure. I feel heartbroken. Why is it that you always break my heart? Sure. Hazadmire here. No, sure. Hazadmire kunyarara it means that you should change your hairstyle. Ndikasauya nezvibrigadier zvinozokandwa nani? Neyasikana. Is it fair though, Nyasha? Nyasha usaone Korean movie undibatsire cha. Chimbopoza. Nyasha ari kuona Korean movie. Ani Nyasha unoziva ndima moyo. But Admire anongokanda zvibrigadier. Admire is never sweet. Have you ever been sweet towards me? Unongouya uchindikandira zvibrigadier. It breaks my heart. Tibvunze comment section here kuti chokwadi. Yes, you can ask them. It's not fair.
kana pakangonyora vanhu 5 kuti ndokanda zvibrigadier. Taurei chokwadi guys, adimai anongouya achikanda zvibrigadier, of which even asipo zvibrigadier zvezvingoflyawo. Unondikamfota when are you gonna comfort me? Ndichitoda kuti upindurudze maziso zvauri kuita uchitoema, sonakidza kuona se bvunza comment section. Oh my god, handina sister Luka unokanda uyu Lucia atanza ukandi. Guys, sister nokusibhebha ndawana 2 hanzi unokanda. Mabuleda nai vedu vanhu vanza ukandi 2 people. Varamba. Budimasa uyai pano, mi budimasa ubaye link muye pano. Budimasa uyai pano, budimasa uyai pano. Tukudai hanzi brother ngavapindewo, sure. Ngavauye budimasa uyu panapa. Zvibrigadier ndinokanda ndigara ndichingozvikandwa inini panapa. But iwe unofuya uchizonga uzondikomende futi. Musi wakati ndinoita tsodi inenge yamai azuka, yetsamwa yamai azuka. Ndozvawakasiya wandikandira panapa wadisappear. Saka makaresa kuzvinzwa. Ndakati inini ndozvandakawa. Ndakati haisi kunzwikwa. No, ini ndozvandakawa. Apa nhasi wakuya kuti hanzi bvisa zvikureva kuti unofanira kubvisa zvashakara. Hana kuti zvasakara. Wati chii? Ndangoti kuchinja. Izvozvo zvinogona. It means a lot. Zvistyla somehow. Handi unogona kumbozvitaita. Bvunza Nyasha anoziva zvekuita. Uya undistyile. Yeah. Ngatimboona kuti ndingaite sei. Ini ndogona kuita plan. Sure. But chero ndikakusiya wakaita unge Van Choga, haisiwo tenda style awo. No, satauri zita remunhu. Ndorwadzivo koni. Ungondisiwa. Zvakanyanyisisa. Wazondiudza ndakubvunza. Asikana, that's not fair. Why uchingomirira kuti ndikubvunze? Why wasina kundiudza iwe kuti ungondisiwa? Sei wamirira ndikubvunze? Manga matondipa mukana here asikana? Ungochimbokatanga ndikanda zvibrigadier. Vanhu vamboona kuti unoema seika. Vanozviziva here kuti unoema? Handimi ndikuema kuti. At least ndokwanisa kuexposa zvavasingaonewo. Hanzi ndigerwe zuda tione kuti unoita sei. Unotida ndine zuda ireyo kana kuti unobva tondirasa. Chachibrigadier vanhu vakutaura zvezuda rangu. Aiwa karangu inini, not yours, hanzi rangu. Tingaita makwikwi here kuti ini zuda iwe zuda. Hanzi nabudhi Benson handisikomba saka network yangu iri kuplay around. Zvatobatsira boss. Waigona kutozomeuta even worse. No, it's not even like that. Oh my God. Mofa vavanze vanongoti zvazviri wa. Andi wakakuti unomboziva mutupo wangu here. Ndakaiona clip iyo uchibvunzwa unomboziva mutupo wangu here. Hanzi ndimbomira zvimabrigadier. Hanzi namukoma Masawe ndimbomira zvimabrigadier. Ndaregera. Waita lucky. Wakuudza kupi? Takisa macomments. Ndikumaona. Yes, thank you. Saka uchinditaura sipo. Pakaipa. Ndakakurota nezuve by the way.
Sure. Really? Ndaita nezve. It's interesting. I'm so curious now. Tichora nyaya. Tama magemu. Tikubi. Yes. Dzanga dziri hope dzangu. But I'm surprised kuti wakwaza kundibereka. I'm gonna be able to do that. Yes. Kundibereka sha. Can you imagine? In my dreams, wendibhabhura. Wetondibereka. Cool. Saka takapfeka matching shorts. Unoita short, unoita short. With my nice t-shirt, match ku beach. I don't know kuti nyika ipi yatatiri though, but it was really nice. Tichitamba. Manje panopera Carolina. Upe dzinodudza idzodzo. Matching shorts. Maphotos achazobuda panapa. Ndipo vachamaona. Kuti waoneka kuti hope dzakadudza. Wait, hello, did you say? Kwandiri kwacho urikundinzwa? Uyo ngaaite mushe uyu. Hatiswere tichimurwirira mukadzi auye kuswakandira mukadzi zvipirikatiya. Yes. Yes. Iwe admire ita mushe. Yes. Yes. Zviri semudhara. Nani kuri sei? Uyo mukadzi ndiwo mukadzi wako. Tiri kukurwirira mabattles asingaite iwe waakuda kuswakanda zvipirikatiya. Chimbomira tine hondo dzatiri kurwa. Anoziva ndiri jendo. Tinenge tinodenda. Ndizvo kasusa nyanya chijendro uyo mumwe wacho uyu koyo. Pamwe pacho haandi chijendro chakambva chanyanya. Ona zvaari kuita. She has been missing you. Tichitongorwa. Saka chimbomira kukanda zvibhirigadiya. Please tapota. Apaonekwa mufanzikwa sorry zvei. Handiri wangu. Just to show love. Hazvina basa kuti uri kuAustralia. Just to show love. Chindidonedza chero chindidonedza. Kwandiri wacho hakusi kutomboita chindidonedza. Alright. Mary Martha, you see. Sister Mary. Hello, Cheryl. Hey, how are you? Didi boy, my name is Murisi. Baba mdiki aji. Maguru wangu makadi. Muri right here. Zvakanyanya sezvamunongoona. Amene mimi. I like effect ya munoisa pana Cheryl so. Ndatoona muningi wangu atonyunguduka. Achinyaririra so haikona. Shit. Right. It's true nights we're doing a show. We are having a great time. You know? That's the story time you go bude papa story time yacho. Taona tatofunga kuti pamwe tatomu story time guys ndani chisha kuti zvinoyengeri yechizvi. Ndani chida kunzwa zvangu yaye kuti waita same skadzi yawaita kuchikoro. And I'm trying to say ndakamboenda kupunishment here kuchikoro. I don't remember. You're gonna date that Mary papa burger. I admire. Ndofunga ndoroti Cheryl akanganwe zvinhu, maybe you should help him. Kototi ndofa utoshayikwa kuti Cheryl atange kubehave. Kuti kudaro. Behave one. You know what? Everyone was missing you, admire. Kana ndinda kusuwa imese zvenyu. Wangochiti suwa asi usingabatikako.
vanenge vakaipa tonyanyisi. I understand kuti tese tiri mumasango dzimwe nguva hatibatike tese mabasa anenge akawanda. Ende wese zvino rosta rangu rakachinja zvozvo zvakatonyanyisa kutoipa. Unenge uchingocreatawo katime tikakubatawo ka1 ka2 zviripo. Unofanira kuita haufanira kuita kuti vanhu vazobvunza kuti kuadmire chii chiri kuitika. Tada kutofunga kuti pamwe share akakuisa kublock view. Ndiripo. Uripo zvako aiwa. Ndizvozvo. Ndouya. Anomaona atoshamisika kuti ndiripo. Anotozviziva kuti ndachifanira kunge ndichimukira kubasa but ndangonyuka. Waitako. Wamamboti entertainer ndaona munin'ina wangu haikona achinyaririra. Dai panga pari paine muti padhuze wapera wapururwa. Kwete muti wani kana purazi taigona kutongorima achipedza kuita zvaari kuita izvi. Uri kuzvigona chaizvo munin'ina. Aiwa imi michiita show tingoteerera zvedu. Ndangopindawo ndichimhoresa. Thank you all the shamers and thank you Adi for coming. And thank you Shema for a good show. Tinotenda chaizvo. We always enjoy watching you and we are not even afraid to be part of the family. Kana pane vamwe vanhu kuti unonyara kuti unge uri associated with, but we are so proud to be associated with you. Keep up with the good work, Sharon. Thank you. Love you Adi. Ndakuzivaika imi makauya muswekera. Mira wait a minute. Makauya pa birthday katikayekera mukazosunda baba vaye kuti bhai mukati mekamera. You look different nasi. Ndiri kumunda. Can you see? Yes, ndikuzviona. Yeah, ndiri kumunda here. You can see chibage changu in the background. Makarima kudai. Ndikupiko kwatori chibage chakura kudai. +44. Saka kukutonaya kana kuti munodiridza muita zvekuirigeta. Kunombonaya tinoirigeta zvese. Tinodiridza. Tinodiridza saka ndinoita past time yangu ndiri zvangu ndakateerera shero. Muzomoresa vamwe amakandinakidza musi uya. Ndazokunzwai kuti nemhuri yangu. Nasi haipo achatozoona chachimunya manje kundani. Hanzi haiwa imi bhaipo. Vanenge vachita musikanzwa. But he is also crazy about you. But vanombodzingwa because vanoita musikanzwa. Yeah. Saka aiwa, thank you very much. Okay. Alright. Alright. Baba uchisekerera sha. Baba ipambika. Blaze maita basa. Andaona wokuenda ndapwa yakasimba. Okay. Thank you. Vari kutaura. Bye. Right. Okay, thanks. Adi ede gogo zvisi. Rise. Ndangopindira hangu kuti ndimhoresa adhimaya kuti kokubva waita kurova kunge dora kudaro hanzi. Gogo ndiri kumbotsvaga mari yekuti ndigozoenda kuZimbabwe. Kwakanzi dheti yekuZimbabwe inenge isinawo chipa. Ani makanzwa achiti muchaona moto. Saka ndiwo zvauri kutota kuti usabatike nenyeyo. Ndakutounganidza. Manje panapa pachaka panenge paine maBP nemabp. Saka unoda kuti tirarame sei isusu. Bhodha rogona kumuka rakavhurwa BP inozoitawo kwangu futi. Gogo unongoita uchiuya. Gogo mazvinzwa munhu ataura ega handi kushandisa mari yemudhitu. Umonaka I'm now expecting a lot. Oh my God. Zvino uchatosorwa nawo madreads auri kungoisa kumesa. Shade rakandwa iro. Kana vari vamwe vanonyararirwa nagogo. Indikataura iwe ukazvitaura unofanira unotouri kublog view. Saka wazi I think vanhu vatishera blog view wanga wamusuwa pesa apa. Oh my God. Gogo.
Kuguma mandibirire kwemusikana. Rudhende rwese rwanga rwakusuward maya. Unongouya womakisa register womhoreswa woenda. Wouya womakisa register womhoreswa woenda. Kuguma ndikaenda chibrigadier. Sorry. Yebo. Depois anda dentro da iPhone. Oh my God. It was. All right, so It was. Uri tiripo. Kuti mai wo kuona kuti vanhu vanenge vangori kustage kwako. Handizivi kuti ndingati chii chero. Sure. Vanongoona zvinokuitira kuti vakauya kusaidi kwangu ka zvinokuitira iwewe. Varutoitira iwewe kunyanya. Ukatovabvunza varutoti itori chero iyoyo. But inozouya manje iri. Vanofaita vari mukona yangu chete. Kuti zvisimbe. Really? Yes. Really? So, what's the plan? Ngatimbotaura tinzwe musikana. Takateerera zvedu. Nditauri chii musikana wangu? Damatondidonedza nokuti tonyatsototaura wakasununguka. Ndise link panoda link. Sister Eunice. Ndiyonyara kutaura. Oh my God. I'm shy. Ndiyisa link guys. Chagotaura sei? Ndotoichinja hangu zveiita mangwana yacho chagotaura sei? Sai ndatovhiringidza zvese kai. No. Hauna kana. Ndaisa link guys. Ndaisa link Sister Eunice kana Sister Eunice vauya. Hello. Yes, Shero. Sisi. Hello, my brother. Muri right here, Sister Eunice. Ndiri right hanzvadzi. Ndikangoona muroora achifara kudai ndinobva ndaziya kuti aiwa hanzvadzi yangu ndizvo nekuti anobva ashepe kubata makoti wangu. Chagoita story time yangu sei. Ndinobvaona zvese zvamba zvaitwa mabharangisha zvoenda musango, nyaya hapana nyaya tichanzwa. Ndikuda kuzama kutaura but ndikubatwa nesitswa. Uri sei hako Adimai? Ndiri right, muri sei Sister Eunice? Aiwa ndiri boss zvangu ini. Ndiri boss. Boys dziri boss tereke. Dziri boss dzambobuda kumbonofamba famba, kune kazuva kuri kupisa saka dzambobuda kumbonofamba famba. Madzoti vapote vachichengeta mudzimai wasekuru asanya usurukirwa ndisipo. Aiwa ndinovaudza. Ndinovaudza. Shero waswera sei? Ndaswera hangu ndiri boss zvingamboiti, ndaswera ndakambobata ndikamuka zvangu asi ndandifunga nhasi kana ndachihururu chitaura ndichagotaura sei. Kuchinongobuda zve. Kwadimai adzika huro ere kuchihururu. Aiwa chinongobuda kachihururu ika chagara mazuva ese chinobuda wani naishero ko nhasi chaitwa sei? Indo step down my manje na Sister Eunice tobuda utano. Tobuda hedu wosara wonyasomedza chihururu chako zvakanaka. Ndoda kumbozvizama kutaura aripo. Ndozoona chachii.
Admaya usamboenda, ajaira kungonyumbwida zvisina basa, usamboenda. But mazvinzwa ati hanzi ndiri kutsvaga mari yakawanda yekuti mudhete unenge wakapenga kuZimbabwe. Mazvinzwa ataura ega. Ai, wataura ega angozadzisa, handiti iwe ndiwe wakatotaura kuti unenge wakapenga. Asi haasi kupromisa, ari kutaura zvawakataura. Ndakaseterwa pesi. Saka ari kushanda, rega ashande kuita kuti mudhete uite wekuZimbabwe. Alright, ndachida zvangu kungomhoresa kungoti Admaya uri kuona manyariro anoita makoti. Anoshaya izvo ndandichi madhiredzi andiri kuatyira. Adonzwa aitwa zvese ndofunga musoro uyo wakutopisa. Shero ari kukwadzisa necomment section hanzi ndakamupei, hanzi story time yakutodhakwa kuti ndauya. Iri yatodhakwa, handizvozvo, wanga wamborovawo hanzvadzi nhasi ngaitodhakwa. Ngaambonyumbwida ari ngaataure nyaya yake. Inyaya rudzi inonzi aitaura zvangu, ndotaura. Admaya usambobuda mwana wamai vangu. Ramba urimo, ngaataure nyaya yake. Usambobuda. Ngaataure nyaya yake, ndakutopedza nguva tauda kunzwa story time. Tozobatana time. Usamboenda Admaya. Jesus Christ. Bye-bye. All right, Admaya, thanks. All right. Hapana zvangu, ndangouya kuzongokuona. Kungokuona zvedisa hatina zvakawanda zvekutaura, kungoti tichikuone tiri kumateresi. Kazaro hakuna munhu anenge imi. Ndatowana signal zvikanzi kwaita munyengano muinbox murega, ndakatotsvaga foni. Kwete nanyasha. Saka muri kuti hanzvadzi yangu yakufonera dzano kuti pane zviri kuitika manyaya. Ndanzi kuinbox chakachayiwa, kune vari kutadza kutaura zvavanonge vachimbotaura mamwe mazuva kana nhasi vari kungosmaila vari kungoblasha pauya amwe akanzi Chirando. Tinoona ndisvike chikomana saka isusu ndisi taakutopenga zvepika panyaya dzacho idzi, tichingoitwa mafusa. Ende chasara mucharizotanga kuti isusu ndisino kuparadzanisai watu ndozvasara. Hapana chimwe manje mune maakubloka ndisu. It's fine. Takota tiri kukuona, itai zvamunoita imini. Chibrigadier achina kunotiswa gozi handisi ndataura. Asi munofara zvenyu Chirando. Chirando vari right. Muri sei kubaba? Baba ndivo vari pano. Baba vanongoyo zvavo. Baba vacho vari a bit civilized zvavanongoya vachingoona, so ngoti ndo zvamafunga. Handina chibrigadier charakanyatsotarisa kuti chibrigadier chipi chirida kukandwa nini, handina. Kungokutarisa zvako uchida kudembura musoro iwo uchingozoruma mabraids. It's okay. Haiwa handisi kuda hangu kugara, ndangototi rega tingopfuura tichingoti kukuonai. Even nyaya yacho mochizongotaura zvenyu, asi chikuru ndechekuti tazviona. Papa, chichooni papa, nemwene wazuro uno, chichooni papa. Tichiona
Nyasha dayamboyambo ndipo comment. Nyasha ndiari kuziya comment iri mumwoyo mangu. Nyasha dayataura. Nyasha ukona Korean movie. Nyasha ndiari kuma Korean. Ari kungopopota ari ikoko. Chirandu endererai mberi nezvamakaronga tione kuti munopushawo masports acho kusvika kupo. Tinenge tichingokutsigirai mazuva haafanani ende zvamamuchitaura zvezvekuti mazuva kumboita basa munenge musipo kuita sei dzimwe nguva you are a victim of I don't know misdirected annoyance. Munhu anenge angobweka nongoti munhu wake haapo haasi kubatika. Kunda ari kuomoka. Hanzi victim of annoyance. Who? Misdirected annoyance. Shera anongomuka achingorobodza achingoti hey nini vanhu vari kundijairira. Ndakati vapiko zvakanzi handisi kuda kutaura zvakawanda. Ndakati wo saka inini hangu handizoona hasi kunyanyopinda palive nechingoziva kuti ndisolo namutsai. Saka Sophia crazy. Very crazy. Out. Chibuda. Apa dzimudanga dzimudanga handina divi ndongonyarara ndakatarisa. Saka ndakatozomuti because kare aingoti akangomuka achingosvotkoba ati haakumbi nini. Saka ndakazoti aiwa Shero iwe uchiita se chipoto uchigara nenyaya dzako mumwoyo muzondiudza kana nyaya dzenyu dzaapama-advanced stage because uyu mukomana uyu achazotadzawo kundinyasondirespectawo sababa. Kungoona kunge ndinongopindira zvinyaya zvacho. Saka ipapa pandosaka ndaakumboita ndichitambira kure. Ndaakuda kuti muzouya nyaya dzenyu dzaapari advanced because ndamubvisa mubox. Ndamubvisa mubox. Inda out nemisdirected annoyance yako ega ndiede mumwe. Pane adonha akanzi masaendepi. Iwe uenda kumateresi inda unoita comment section. Nesu. Anesu wakanyasha. V. Oh, no. Ndiwe V. Kundozama uedha munhu wana akanzekera. Ndikutadza muedha apo. Iwe kumbi. Angazvinotadzoka. hako hopeka kunoku it's 3 AM so mashoni ari kutanga papost. 3 AM kupi. Uri kunyika ipi yacho? Which country? Which continent? Which world? 3 AM ka uri kuona kutoti vamwe tiri mumajama. Saka vamwe vakuuya pano vakuti rosta ravo rakachinja wati kuda kuti mbunyikidza panapa nerosta ravo vada kuti tiite show midnight. Uri kuvaona Shero? Mukatoita midnight handichazoonei. Ikatoita midnight. Don't attack admire. No, it's fine. Ndangoramba kuzokusapota guys. Ekungoti Mwari ngavazvikomborere zvinenge zvichingoitika. Menoti zvipa tivatezvitisa. Crazy, don't do that. Okay, cool. Bye-bye, Kumbi. No, thank you so much. We're looking forward to your story time. I think today to be a good one. Ndamtoita story so. Ndamtoita ari yeke. Wambo sesekezi.
nababa. All You right, eat good it's night, fine. people the wind. Bye. Out of the studio. Kick off from the guest. Kick us. Right. Admire. Chipo. Oda kubata. Yeah, ndikasistepa down ka. Iwe unogona kutaura zvakanaka naka. Oda kubata. Ini chero ndogona kupinda mucomment section. Ndongoda kungoti utaure story yako taka. Wakasununguka chete. Oh, good night. Thanks for having me. See you in 3 weeks time. Yeah. Maybe 3 weeks. 3 weeks takanyanya. But maybe How soon. down when? And ndichambobatika mucomment section probably per weekend. Then ndiri mucomment section kana pane malive. Ndichingoona. Munongoona ndangonyukawo. Surprise yakanaka sepapa. Really? Didn't you like it? Stay for it. Good. Saka ndichangofama futi kungokufadza wa. Mufaro wako irresponsibility yangu. Ungona uchifara so uchingoblasha so. Kana necomment section inobva yaona kuti zviri kuendeka. Yes. Oh my God, comment yavutaurwa necousin yangu admire ari kuenda saka ndichaite story time yako ndakuona Korean movie yangu. That's the comment yabva kutaura. Saka udi kundiona ndichiita malive but uda kuona admire. Watauriri statement, you broke my heart. Ukabva watoti newe uri muroom mangu unobroka heart yangu dero. Asi wataura kakuti hanzi admire kuenda rega ndione Korean movie yangu. Ndichati mubhlasho wangu waenda. Sorry baby. Chiri bored. Zvinhu. Usanyanya washungurudza. Uzive kuti nditeteka kune rimwe side. Bye. All right, thanks. Bye. Thank you, Mashemarins. Kani mokujoina mucomment section. Bye bye, sweetie. Bye. Kid. Bye bye. Hey. Matemanga kuhodzi nekusmaila. Uyu. Right. Handipinda mood manje. Oi. This is it's not easy. It's not easy. The struggle is real, guys. But anyway. Story time. Right. Story time yangu yengeri yekuti. Guys, mukangotype kuti. Mukangotype kuti admire ndobva ndabatwa nesetswa. Please don't. I want to focus on my story. Right. Ningirikini zvakaita ndezvekuti tiri kuprimary manje ndototanga pakadzi kucheka reza ndisina pajira ndakacheka but imwe yacho is a little bit touch. I hope handizobudisi tumusodzi handisi kutaurisa macomments akufokasa nepapapa. Right. Ningirikini zvakaitika ndezvekuti pana ndiri kuprimary handisika apapo ndanditori thingi paita nyanyoshasa mapenzi kumagrade 2 but I don't even know kuti musikadzi wangu ndopa wanga wanyanyotangira here but wakatangira kare musika wavo. So now zvazvakaita manje ndezvekuti ndakaitwa iyo gurupu rekunzi class monitor iyaiya ndokuti ndakareba kudero zvazvaitika zvekuti ndandichidzokorodza futi grade 1 kana ndidzokorodza grade 1 pepe ndakabva ndaita sei hanzi iwo ndonoita zvose ndakadaita futi number one grade ndaigonawo zvangu
asi zvaizvitika zvandibata ndaita dofo ndaitita kana 2 figures kana zvandibata zvisina kuverengawo. So mumwe musi sobva ndarasha mapenzura airashwa, but mazuva iwayo I think mapencils zvinhu zvekuti zvezveka zvaiwanika, mabhokisi aingopuhwa emahara. So now zvakaita zvokuti ndakanga neeresa because ndo yakatanga kuitika musika wewo, ndoita pakuti ndakasa futi guwa grade 3 negrade 5 ndozinda pane chi yekucheka zambia ndozinda pakubviswa prefect. So now pazvakaita zvokuti ndakada kunoba pencil mustoreroom nokuti ndindainzi ipa vanhu mapencils avo ndofamba ndichivapa, but pakunopa mapencil inini yangu pasina bhodha ndarasha. Saka class monitor ndakati handingashayiwi penzura, indiri ndikunotora mapenzura acho mudura maari ese ndaiziva maari, vanhu vese vairambirwa kupinda mustoreroom indi ndaibvunzwa chiti kupinda mustoreroom. Ende pane chinhu chandakazonotisa as time goes on kuti no zvaizoitika zvezvekumaschools ka I think in real life kana ndisingareshi, if your parent achiratidza kuti ane kamari ka kana kuchikoro kwenyu zvikaonekwa kuti muparent wako ane kamari, even treatment yako inenge iri different from vaya vase vanoonekwa kunge vasina mari. Guys, ini ndikuti ijudgment yandakanotisa ndega kuti zvinhu zvinoitika izvozvo kuti muparent kana akaratidza kuti ane mari, akaratidza kuti mwana wake let's say nhasi arasa a pair of shoes, anoita sei mangwana anenge ane a new pair of shoes, nhasi arasa juice, mangwana anenge ane juice nyowani, votonzi mwana wangu akarasa juice, wonzi ineni utasa kana kustoreroom wemajuice, wonzi hakuna, mangwana mwana anouya nejuice nyowani, malunch box unogona kurasa every day uchipuwa malunch box manyowani. So that thing manje ka chinoita kuti mwana iye anoonekwa kunge ari apa pake ka asi treatment inenge itori different. I'm not bragging right now, but I think makambonzwa story yangu yandaikudzai kuti in life yangu was okay, was good, but yakazochinja ndaform 3. That was my life, I think in general, ndozvanga ndingori, but pandakasvika form 3 life yangu yakabva yapidiguka, and handina kana munhu wandoblame about that. Each time yanga yakwana kupanga kuti ndizivewo life in a different way, but wakubva kuprimary kwese uku nyangwe even madhuna mutuna ndaizoitaka ndaimabuda madhuna mutuna iwayo because maybe kuti muparent wangu school fees babangu vaibhadhara yegore rese, ndikatodzingirwa school fees dzimwe nguva by mistake vaitotasa kuti can you check again kuti mwana wezveshuwa here, ndozvaiitika because vaibhadhara yematemi ese, mauniform nyangwe ndikarasa nhasi mangwana ndaigona kuti sei kuuya ndine new uniform, mauniform ndasingadzokorodze uniform ndaigona kuti ndine mauniform kana kuti 5 mapairs. Saka ndoyanga iri life yangu iyoyo. Ndotoremember futi pandakambokanganwa zvimabhegi takagara panze ndakarasha nhasi, mangwana acho baba vangu vakabva ndarasa, vakangoenda mutown vaonera nenyuwo zvinhu zvese ndobva vatondipa. Saka every time pavaizviona ndofunga matichazi aya treatment yangu yaita sei yaisiyana. Mabhuku pakanzi paridiwa bhuku rakati, baba vangu vainotenga ese mabhuku anenge ataurwa, even kuhigh school ndo zvavakaita, vakanotenga chinhu chese chakanyorwa ipapo. Saka because of that treatment yangu yange yakasiyana. Ini ndakangosvika ndiri mnyowa ndiri dzokorodzoro dofu ranga radzokorodza, ndosvika ndokubva ndatopuwa portion ndokutotora maprize kuda mamwe acho ndaisatomba madhizefa ndikangopuwa maprize aya grade 1 grade 2 pane kamisshape kakamboitika zvakaoneka, ende zvakatooneka nekuchikoro kwedu kuti pane zvaitika, vakatodeedza vanhu kumba kwedu kuti chii chikuitika nemwana uyu, I think there's something chiri kuitika, kana pane zviri kuitika kwamunika inhau yekuti baba vangu vanga vamuvha vakunoshanda kune imwe city, mumuvhiro wakaita kune imwe city. I don't know kuti zvakandiafecta sei, but zvakatondiafecta zvekuti zvakasvika nekuchikoro vakatodeedza one of my eguardian wandani naye ipapapo, mai vangu futi vanga vatomboendawo kunoita zvimwe zvavaita, saka ndakasara ndine eguardian. So that guardian wandakasara naye ka I think zvaioneka mose zvokuti vanozviona matichaziva kuti no baba vako namai vako havapo iwewo, ndobva vati zvoni vanyora tsamba ndobva zvanzi guardian wako ari kubaba ari pibva, vandibvunza kati havapo vakushanda kwakati, zvikanzi ko mama ndikati havapo vakaenda kwakati, zvikanzi ko ningirikini ndiari kugara nani, ndakati andikugara mwana watete wangu, zvikanga auye kuno, ndobva vatotaura navo zvikanzi iwe mwana wahaso zvanga ari even izvozvi ari kutouya asina kutobvogeza chikoro chii chikuitika. Ndofunga guardian wangu inaingondimutsa otonzi pfeka uniform uinde, vakazviona vakadedza kana chikafu chacho ndofunga ndandakungoinda nezvinhu zvisingahwisisiki, ndobva vati no asiri izvo zvatoziva. Saka ndo zvandida kuzama kuti angotaura kuti point yangu ndo kwazvakatangira. Saka zvadero manje ndakabva ndaenda mustoreroom ndakandotora pendo, pane ndezvimakabhodhi zvaiva mukati muya indokubva ndakwira pane uyu waikwira zvinhu 3 kuti chekutanga chechi2 ndokukwira pamusoro pepe mapenzi aigara pamusoro pepe ndokutora penzo pamusoro penzo
bhokisi rakabva randidonhera mapenzi ese abva ati warara pasi. Medhimai vakati uditei, ndobva ndangotanga kuchema. Ndozvandakaita zvikanzi chibvapo chidzokera unoita sei unonhingirikina unogara kwakagara vamwe. But pandakanhingirira pepeka ndakadigiri bhokisi remapenzi rakadonha, but at the same time ndakatora futi reza dzava muchingirini muzvimakadhibox echo, ndobva ndatanga kuda kushapena. Ndakatyora penzo nepakati, ndaida kuita sei, ndaida kunhingirikina kurodza penzo yeye. Ndida kurodza penzo yeye ndakazvicheka from here apa pane kamaki apa munogona muchikaona. Saka ndakazvicheka from here pandaenda apa pane kanhu kakaita keblack apa, ireza iyoyi yegrade 2. Pandaenda pane katsinga apa pakakatizodisappear zvako, pandanocheka futi netsinga apa ndobva ndanocheka apa futi pamwe pacho apa pakaita kakupenyerera apa, ndakazvicheka nereza ndiri grade 2 ndamapenso. Ndozvakaitika. Saka ndakableedha, ndazotora chimwe chidhende zvaingoma zvekushainisa zvaiva mukati zvizvi, ndobva ndazisunga ndiri mubva ndavhara neuniform. Havana kumbondibvunza kuti chii kana kuti chii, nekuti ndandangochema. Hapana zvandakataura, ndakangochema. Ndachema kudero ndobva ndazoenda vangoporawo pega, but nyaya yepenzo yandakabaya haina kuita sei, haina kutaurwa, haina kuitwa anything, wangosiyana nazvo. Then this other time ndatokangana futi imwe yekuti I don't know, maybe zvokuti unomuka uchidya porridge makuseni. Keni zvakaitika zvokuti I don't know, maybe ndaida kurwara, handizivi kuti chakaitika. But pandakainda medhimai vakandikika nebhutsu, ndobva ndanodonhera kure uko. Saka pavakandikika nebhutsu, handizi kuti madonhera ndakaita kuti ndakanorovera nemusoro here kana kuti chichakaitika. Same medium yekuti ndaiba mapenzi ayo, I don't know. But chandorememba ndechekuti ndakazongotanga kuvhomita pandandiri. Saka medhimai ndofunga vakafunga kuti makikira andiita nemadonhera andaita sei nemadonhera andaita sei andakanoita nemusoro chii akandiaffecta. Ndobva vaita sei vatozonditi usiya everything zvaukuita izvozvo, vakatanga kutya ipapapo. Ndobva vanditi da kuti vanotsvaga muprefect kuti akwanise kuenda neni kumba. Ende zvaishami, I think chimwe chekuti chaishamisa ndechekuti baba vangu vanga vari munhu wechidikiwo, nezera ravo vanga vatotenga imba. Saka vaigona kukuvhunza kuti adhiresi munoroja here, moita sei, woti no, pamba pababa vangu vakanzi wonzi uya neadhiresi nechichi, wovaratidza kuti so zvinoratidza kuti unogara kupi zvese izvozvo. The more yavanongozivikanwa kuti vanotoona imba makore wavo nekutoti zvaishamisirira. Saka waibva wapiwa special treatment at that time. Ndobva ndatonzi enda unotsvagira chii, vakandibhutsura nebhutsu chaiyo negogo yavo, bva ndakanodonhera kure ukoko, bva ndambochema. But manje ndakazoti after a while ndakabva ndatanga kuita sei kuvhomita. Ndatanga kuvhomita pepe, ndobva wanditi enda kumba, because I think vanga vakufunga kuti makikira avandiita andiaffecta. Ndobva ndaita sei, ndaenda kumba pepe, ndatosvika. But unoziva kanhu keke kuti after wavhomita unoita sei kanozopera kadzingu keke. Ndobva vaita sei, ndobva ndasvika kumba, ndobva ndanzi mai vangu enda novata mubedroom kokuti rumu kwedu keke, kana novata kubedroom. Ndokangovata 2 minutes bva ndatobudeni, bva ndatoenda kunotanga kutamba. Mai vangu vakangondiona ndiriko kandichitamba mahumbi zvikanzi vakandibhuturira, zvavakandibhuturira vaitopenga mai, vakandibhuturira kuti iwewe uri kushainisire chii panenge pachisvika vanhu pepe, iwe haufaniri kushainisa, unofanira kuita sei kutanga kupa vanhu mabhuku instead of kushaina muklasi. Saka vainditi handidi kuti ushaine muklasi, ndoda kuti unotora mabhuku mustoreroom wotanga kupa vanhu mabhuku. Ndo zvavakandikikira. Zvanzi usati kunge munhu akapusa iwewo, usei uri kushaina, uri class monitor, haufaniri kushaina. Ndo zvavakandikikira. Zvavaifanira kunge wakongondiudzawo zvakanaka. Ndobva chii, ndobva vanhingirikina yatopera nyaya iyaya, bva naenda kumbabva. Baba vangu vasvika vachinzwa kuti hanzi Sharon ari kuita kuchikoro, zikanzi nababa vangu hau chichaitika, ini changotaura anotombovaudza pino, handambovaudza kuti medhi mangu andikika, ndobva ndandodonha nemusoro, handa kutombovaudza, ndobva ndangonyarara. Ndobva vatonditi chichaitika kuchikoro, handa kuvaudza. Una kupata kwandandakaita kuti ndakikwa namedhem ndikanorovera nemusoro, handa kutombovaudza. Ndobva ndanyarara pepe. Ndobva zvapera hata pamugrade 3 tamugrade 3 pane pandikambobuda mutop 8 zvezvebva ndaita sei pamwe munhu mugona nyaya yakazouya yakuperera inini, but ndandaudzwa nemumwe mukomana so aiva mukaradhi so, ndobva andiudza kuti iwe wakaita number 3. Ndakaita number 3 zvanzi skeni pakunoti, ende munoziva up to now kam, I think musikana aiva shamwari yangu aigara kumaraini kwedu ka, ndiye aingondipinza mucrossfire, I don't know why. Inde kutomuudzawo china kumba ndikati iwewe chii, ndanzwa kuti hanzi ndakaita number 3, iwe wakaita number 5, wakaita number 9. Musikana yakwakwina unoudza medhem mangwana achoni. Ndobva ndaripoterwa, ndobva ndadamwa ndigotukwa nekuda kuti ndazvitaurira shamwari yangu iyeyo. Ndakatukwa, but shamwari yangu handina kurega kutamba nayo.
ndabva mudhizi 3 miyami ndatukwa nenumber 3 yangu iyoyo ndaifanira kunogara pagroup 1 ka hana kuzogara pagroup 1 ndakanoiswa kugroup 3 vanhu because waita guhwa rekuti waita number 3 waudzire vanhu ini kuti ndichiudza wamedhema yakuti handisini ndakazvitaura akandiudza ndi mukomana uyu akandiudza ndobva ndangoramba ndakanyarara nyaya yabva ndatobviswa pagroup 1 bva ndanzi ndagara group 3 ndivandida kurova ndivanamba ndakanyarara zvangu yapera ndava grade 5 futi the same thing chakaitika ndandaita number 8 papa remember shamwari yangu futi same year ndakatoudzwa nasomeone handisini ndandazvitaura bva ndaudzwa nasomeone kuti wakanamba chakati vanenge vaona vaive ndobva chii ndatoti zvozore kuti namba dzabuda ndobva musikana aenda kunoudza madam vaive ndobva ndabviswa futi pagroup number 1 ireriye bva ndaiswa group 2 ndaingosafira nhau dzimwe dzise because of my friend ye apa waitawo kumauraini kwedu kutongo tokojamba raini umwe tina muraini mavo shamwari yangu iyoyo yaingoone guhwa zvake ende ndotoziva kuti kana ari kundiona I'm telling you my friend waikandipinza mucrossfire because of silly things ndikatozobviswa futi pauprefect because of my friend iyeye ende ndinoziva kuti to make matters worse that friend of mine anoitawo futi zveyoutube yake yakatokuro bana ndikudze yangu kuti inonzi chii youtube yake but musikana iyeye handidi kunyebereka up to now I don't know kuti why kusvika tatongozokura tingangangori nekangu kahunu keke kangori siri kasingangovisi but toenda pakuti tagrade chakataura ndibvarire Zambia handiti ndataura kuti ndakazvicheka nereza tikazee kuti zvoni takura yeZambia semedhem vavakambondibvisa pagroup yake vabva ndaiswa pagroup magroup da kukuudza same medhem ndakabva nawo grade 5 kusvika grade 7 then nesame friend yangu iyoyo yaiva futi mumadhirama iwayo madam vaive indasiri prefect pagrade 5 vaani mamwe maprefect angaiswa madam vaibva wasvika bva watanga kundifarira ndaione laki rekusvika ndichifarirwa nemamadam ndasvika ndichifarirwa nemamadam ndobva vanditi unotengesa mafriziti angu nemabhuti angu saka panopera chikoro taienda nekwamakomba tinotenga mabhuti amadam nechii nemafriziti asi baba vangu vanga vasingazvidi vaisazvida kuti ini ndiite zvekutengesa mabhuti echi amadam nemafriziti asi kuti ndiudze madam vaya vaindirova vaiti ndezvako izvo baba wako anondiudza kuti hanzi hautengesa mafriziti angu nekuda kwei unoita zvandoda saka inini ndindaita sei ndasara ndiri pama1 baba vangu vangu vasingazozvizivi kuti ini kuchikoro ndikuroverwa izvezvo ende futi the more yandoramba the more yavari kundimaka ndobva ndatotaurira shamwari yangu kiya kuti baba vangu chii vari kuramba kuti nditengese mafriziti amadam because ndikashotesa mari iyi zviri kuita ndezvekuti inini mari iyoyoyo vari kutidzosa mari yangu mari iyoyo waishotisa sei I remember this at the time vakatondirovera chikwereti chemwe musikana anga ari mugrade 7 magrade 5 ndobva aramba kudzosera chikwereti ndobva wandirova inini kuti iwe uri kunyimirwe chii mari iyoyo ndobva wanditi tiri pakati peclass zvikanzi enda unopiwa mari iyoyo ndobva ndaenda kuya musikana yakazina namari tiri nandizivi because vanditi usadzoka kuclass usina mari yacho kumatripi yes ndaizobhenefita wekuenda kumatripi nezvezvo zvekunovhura mabhuku kunational sports stadium nekuda kwavo but at the same time nguva zhinji ndaisafa because of that madam ndobva baba vangu vachiti handidi kuona kutengesa mafriziti indionotora mafriziti aya ndakaramba ndimatengesa kusvika ndasvika grade 7 ndobva ndanzi ndaiswa muprefect vangu bva vati ndasingadi kuti utwe muprefect ndobva ndaitwa muprefect by ginya ndobva ndaita sei ndanzi futi chimwe chii futi mumabhuku imba yemadam ava vaigara musame line nemusikana wandaitamba naye inini kubva grade 3 kusvika tasvika grade 7 actually ndosvika kumagrade 6 ne7 tasvika tanyatsa kuwirirana because most of the time aiita makuhwa kune vamwe vanhu zvezviye saka most of the time ndaizopinda muma1 because of my friend uyauya ndozvaiitika saka grade 7 yakatozopera tisingachatotinyatsi kutamba tese ndakungomusiya mumwe nemumwe akungoenda kumbawo akangotungamirira mumwe nemumwewo ari ega ega yanga kutamba nechimwe chigroup chawanga vari kufa plus madam vakazonova influencer kuti vasatambe neni ndozvakaitika and that was very bad for a teacher to influence mamwe mastudents kuti don't talk to this person because of this and this ndozvakaitika namadam chimira ndiyesekudzai kuti what happened and up to now madam vakaziva chokwadi I think madam she owes me an apology Joshua handidi kunyembera she definitely owes me an apology zvavakaita utsinye because in that grade 5 guys ndiri kumanikidzwa kutengesa mafriziti ndiri kumanikidzwa kutengesa mabhuti ndiri kumanikidzwa kuti every day I have to wake up at 6 am ndobva muraini medu inini by 6 am ndaifanira kuenda kubva muraini medu ndoskipa line rekutanga apa ndiri kudzokera kumashure instead of going kudaiwo kuchikoro ndaitombodzokera kumashure kumaline apa imba yavo yanga iri kukona kure kure vaingoisa mabhuku pavheranda pavo vaisa mabhuku pavheranda pavo zvaiita disadvantage kwandiri
because I remember pane kuti mamwe mastudents anga aripo taiva about 5 taitora mabhuku vamwe vacho maparents avo akazviramba ndobva vati hazviite kuti mwana wedu anobva kugrade 4 oenda nekugrade 3 achinotora mabhuku amedium hazviite ende most of the time akanonoka mwana wedu ari kuzonotora kwaitumiswa futi fodya ka ndakazorwara guys futi nenyaya iyoyoyo ndatumiswa fodya because ndakanonoka ka ndichinotora mabhuku musi we ndakangononokawo kumuka ndanonoka mabhuku kusvika akandimirira pavheranda guys ende medium wakuda namwari kudai vakandisafisa ini handikunyeba because baba vangu vakaziva kuti ini ndomutswa na6 am ndoenda kunotora mabhuku uyu shamwari yangu yanga asingachandimiriri aimukira makusenseni ka onotora mabhuku because ari musame line ndaigona kupesana naye akutoenda maona saka because of that pakatanga kuti tension uye ndikusangana naye akutoenda kuchikoro instead of kuti ndibatane naye akuenda kuchikoro ndikufanira kudzokera kumuraini kwavo kwaabva kwasiya mabhuku angu inini apa hatisi kutora mabhuku foka tikutaura guys imagine mabhuku eclass ine vanhu about 30 something kana kuti 40 students uwo unosenga mazibhuku iwayo ari mumazipabheki akadai unosengana nawo maimwana mamwe wosamubhegi mako mamwe wotakura kudai apa at the same time mastudents acho mamwe akatokuvenga ari muklasi imomo ndo ataitakura every day for 3 years ndo zvataiita nemusikana yedu tiri 2 because mamwe maparents evabereka vakazviramba vakati hazviite because vana vedu vari kunonoka every day vachiwa kumba kwenyu kuzotora mabhuku inini bvatasarati pama1 nemusikana wedu baba vangu bvavati handidi kuti uinde kumba kwako kunotora mabhuku kutorere chi haungatakuri mabhuku eklasi yese every day ndo inoita life iyoyo unofanira kumuka na6 unotora mabhuku kuti zvaita sei mai mwana takamatakura grade 5 ndakatakura mabhuku vavanditisa muprefect now I think tension yakazaipa kuti ini ndakaiswa muprefect shamwari yangu yaitirawo mabhuku haina kuiswa kumaprefect ini ndobva ndaiswa kumaprefect saka ndonga zvakabva zvandiwandira kuti kumafriziti uku kumaprefect ndiriko uku kumaputi kwamadhimano ndiriko uku pabreak vamwe pavanosara ari mukasi vachinzidzika mukasi isi kufanira kuenda kuground kunotekesa mafrizi zvanga zvakandiwandira guys ndobva grade 6 tapinda mugrade 6 ndichingori muprefect tikuita same thing rotini yedu iyeyo grade 7 patasvika saka ndakumbomirira apa pekuti grade 7 pandakazobviswa grade 6 ndo pandakazobviswa uprefect nenyaya yandakafremewa that one was a lie ndakafremerwa nyaya neshamwari yangu yeya negrupu remafriends ake vakandifremera nyaya yekunyepa ende zvotondirwadza because that story yaisava yeshuwa yaiva yenhema ndikabviswa paprefect because of that ndikandimirira ipapapo ndimbodzokera pakuti ndakacheka zambia namedium zvaita sei ipapo ndatangobva kuitwa prefect ndatotengerwa new uniform prefect saka zvakaitika manje ndakacheka pane zvandaimashandisa inini machekero acho ndaimacheka ndakuskipa madetails I think it's best kuti ndosikipa madetails because kwandiri I think it's a little bit emotional because panguva I think ndakakurumidza inokuti zvezvo kuti bhodhi yangu yakakurumidza kumachuwa ndobva ndatanga kuita sei kuteera zveusikana zvezviya nekukurumidza before ndanyatsa kumachuwa ndo zvakaitika saka because of that pandakainforma inini mai vangu chiwadza kuti ndo zvaitika ka I think pakaita kakuti zvandakanga ndapiwa those days makotona because yakudzokera pane iya ndaimbotaura kuti ndakazozvita futi zvakuchikoro saka I don't know kuti havana kukwanisa kuzokumbirawo mari semunhu aisashanda kuti vati ndokumbirawo mari yekuti titengere mwana mapedzi here I don't know kuti chakaitika ipapo because I remember panguva iyoyo I'm so sorry kana ndikataura zvimwe zvinhu zvinoita sei zvinogona kuzoita mwe ndiita disrespect but I don't know how to put it in a nice way but zvakaitika ipapo ndezvekuti pane cotton yaishandiswa those days saka makotoni acho anga ariko anga akawanda that much I appreciate yaivako but kwandiri cotton yacho yaisaindirana nebhodhi yangu ndaisvuka ndaitoita maronda asingaiti ndo zvaitika ipapo saka manje mai yangu akati saka ndoita sei because iwe uri kusvuka kuita maronda and that's the only option iripo those days I think mapedzi handisi kuziva kuti anga ako here but I remember kuti kwaiva necotton but ndakashuka ndikatotadza kana kutomera kuchikoro rimwe musi because ndandaita maronda ndairiekta nenyaya yecotton so now zvakazoitika mai vangu akabva vaswapa ndopo vakambota option yekuti ngatimbosiona kuti kojira roita sei yanga iri option mind you yanga iri option ipapo zvinhu taiva nazvo but it was an option yemachiranda yayo kuhigh school it was because papasina mari ndo zvakaitika so now zvakaizoita ndezvokuti musi uyu in I didn't know kuti zvemadays ndaisaziva kuti unokalkulata sei zvakangori kana zvaitika ndiri kuchikoro saka zvairi kana zvaitika ndiri kuchikoro ndakangopinda mustoreroom ndapinda mustoreroom ndakandocheka zambia ramedium ndakangoriti nemazino achikwali ndobva ndangocheka kajira because ndaitoona ndo zvanga zvachindishandira panguva iyoyo
ndacheka jira riya ndo ndatanga kutorishandisa. Saka medhemebha vazviona kuti pane jira rangu zambia rangu kuti riri kuchekwa, ende ndakatoricheka ndakatoridhedha ndikatorigadzira ndikatsisa mbudu mangu ndikatanga kutorishandisa. Ndo zvandakaita, I'm not even joking, I'm not even lying, that's what happened. Ndokubva ndazoti mwe musi ndaenda kwavari ndangoripota kuti mem ndokumbira kuenda kumba because sketi yangu yaita sei yameseka up. Ndo zvandakaita. Zvibva vandidedza panze, bva vati unoshandisa chii, bva ndavaudza, bva vati kana usingariekti so bva vanoitwa so bva vatondipawo kakanseling kavakandipa, ndokavakandipa, but vanga vasingazivi kuti ndaba chii, ndacheka zambia ravo pandakataura navo medhemreve. Ndobva vaita sei, ndobva ndaenda kumba. Pandakasvika kumba handi kureverai nhema, musiwo kandakambotukwa namai vangu hasana mbotukwa zvakadero, ndakatukwa kuti iwe ungamesa up siketi nyowani ndio wamesa yeo perfect futi pamusoro pazvo ungamesa iwe because yange yati ndatokutoenda magrade 6 because ndakakurumidzisa inini. Ndobva zambia raya ndaripedza kusvika rasara chidhende chakadai rezambia ramedhemao ndakaripedza rese. Kubva wazopopota muklasi mumwe musi vachiti pane munhu ari kuba zambia rangu ende munhu iyeye ndikumuziva. Obviously vakabva vaziva kuti ndini because vanga vambondibvunza kuti what do you use, obvious vanga vatobvunza inini ndini ndakanga ndavaudza kuti machira instead yekuti deza kuti vandituke vakabva vandinyasa muklasi kuti ndikuzviziva kuti ndiana kutora zambia rangu iroro achirishandisa zvari kurishandisa ndokuzivawo munhu iyeye. Ende zambia raya remember raiva remavara maviri rine green nekayelo because naiti havasi kuzviona kuti ndiri kudikira ndiri kurinhingirikina ndiri kuricheka zambia ravo natoone mutactiki ndobva chipa ndakaziva kuti vaziva kuti zambia ravo ropera, ndobva ndakasiyana nezambia ravo. Ndobva ndatanga kuti sei mazeyo ndofunga ndopakazitanga manje kuti maawareness evanhu vaitafamba muzvikoro vachidzidzisa vanhu zvekutera nguva iyoyoyo. Pane age group iyoyi yedu iyoyi ndo yavainyanya kuita sei yandaureva kuti time yangu iyoyoyo takatowanda vanhu vaitombozoenda kupi kumameeting tichidzidziswa izvozvo takawanda taiva rudhende. Asi manje chandairamba ndechekuti taenda kumeeting chakuya zvaizoita medhemvaive manje vaitaenda kumameeting panonzi vakatevera ndevapi vasikana vaive vasina nyari vodaiwo so inini ndainyara. Saka ndanga ndisingadi kuzikamwa kuti chii ndakutevera sidzai maoko medhem angu onditarisa indairamba ndakaisa ruoko pasi, sidzai maoko vangu indairamba ndakaisa ruoko pasi because ndaifila kuti why would I tell vanhu vese maklasi 6 ese kuti inini ndinoenda, handitomboiti izvozvo, ndonyarara zvangu ini. Emba taita meeting iyoyo every Friday taiita meeting every Friday ende ndanga ndisingasimudzi ruoko, ndaigara kuti go ndotasa kudai medhem vangu varimo vakandipa ziso kudai kuti why are you not lifting your hand. Ndobva vazondinyeya nemamwe maticha zvikanzi uyo mustudent wangu uyu haadi kusimudza but ndinotozviziva kuti akatanga kuenda pakati I know but haadi kutaura. Paipihwa vanhu guys ini ndainyara andifunga ndine insecurity yangu iyoyoka ini andisingafile comfortable but paizonopuhwa vanhu mapackets manje because waizopuhwa free packet remapenzi ndaisvava ndaizosvenga manje muona manje ndopaiita sei payaisalira ipapo. Ndaingoti handakana basa nazvo tinonoonana kumazambia anenge akandimirira mazambia angu ikokoko anenge ari ti. Ndobva chii ndaita sei ndatonoreva nhema iwe ndatonoreva nhema mba ndaita sei ndaramba ndakatosvika grade 7 ndichiramba kusimudza ruoko ndakaramba handidi vazviramba izvozvo. Ndobva chii majohnson johnson mai vangu vakazoudzwa nasomeone kuti mutengere johnson johnson because vaisanyatsa kutozivawo vakazonditengera. Pane imwe so yandakatozoshandisa kusvika ndasvika kuhigh school yandakazotengerwa because ndaita maronda. Ndobva chii ndaramba then ndaramba manje ndakumbota fast ndosa stop manje panapa ndaita stop manje pekuti ndakabharira zambia kusvika ndaramba kuita mameeting ese ndakaramba kuti ndichazokuudzai futi zvakazoitika futi kune meeting yekupedzisira yavakada kupodza vandirova pakazara mamedhem nechikoro chose because ndakavarambira kuti handizive. And ipapo ndatostubborn. Why? Because zvaitika manje tiri grade 6 saka tiri grade 6 zvaitika zvekuti I think ndakamboitawo nyaya yekuti kungopomberwa zvinhu zvausingazivi zvaitika nezvekuti
pakaitwa meeting yandakambotaura kuti pakaitwa meeting yekuti matichers anenge akuita meeting ndofunga kuti vakuda kuvhara zvikoro kanonga upera vanhu ndobva vatanga kuti ngotanga kutamba magame ndobva kutandanisana nemamwe mastudents akaripo pakutandanisana pepe taitandanisana tichisvika halfway kudirection yekuva nemeeting yematichers but now masvikiro akazoita vanhu mastudents yeye neshamwari yangu she was actually on the forefront vakanotaurira madam vakati Sharon akauya kumeeting kwamaiva achida kukunokerai kuti madam chikudai tichasei taane nzara takuda kuenda because class yedu yega ndo yasara yakagara panze ndo matauriro vakanoita vese vandaitamba navo vaive havana kana kumbomensheniwa inini ndindakanzi Sharon akauya kuklasi achiti anzikira munhu wese aiita zvekutamba izvo havana kana kumbopinda ipapapo inini ndindakatorwa then nyaya I think yakamboitwa sekunzi nyararwei ndobva yazochibatana manje neimwe yakaitika ndobva vanzi makauya kuno kumuchiite chii ndobva vataudzwa nyorai tsamba neEnglish muchikumbira regerero kuti zvakati ndobva tanyora pepe but madam ina ndamboda sei handambouya hangu kuklasi kwacho kukurirwa nevanhu ndakada kupota ndatoiroverwa iyoyo ndobva yaita sei yapera hapana kumbopera wiki because ndandakamakirirwa nevamwe vaya vaenda kunondimhangarira zvakaita zvekuti pane this other lady ndakatoti girl zvangu because hati vadoko aigara kupi aigara kugrade 1 achigara kugrade 1 pepe manje ndobva apa pamoza what's funny is even dzimwe ngopa ndaita kana number 8 ndegunongoona ndigonda kunyewa nzi he madam mozeri kuti Sharon aimboita manumber 1 vachindinyaya indiripo vachienda kundondimhangarira kuti aita manumber 1 sei arita manumber 8 he aimbogona izvozvi zvaadofo I think zvaivanakidza kuti izvoni izvozvi zvachete number 1 saka vaifila joy ndofunga vachinondimhangarira kumaticha even pasina ndakangozvigarira ndaitongonzwa chinomhangarirwa mozeri kuti aimboita manumber 1 mozeri kuti aimbova class monitor zvese zvekubva grade 1 kusvika ndasvika grade chakati vaindimhangarira ndakangonyarara zvangu ndakagara vachindimhangarira vanhu vaya ndonyarara then zvakazoitika ndezvekuti because kanda ndangochinjwa magrupu ndikambonzi mugrupu 3 ndombonzi mugrupu 4 ndombonzi mugrupu 2 zvaivanakidza I think saka vanga vakuita sei vanga vakungoramba vachinakidza nofana nekutaura nezita rangu papa inini nekupata ndaisangana basa nazvo ndaingotozvinyararira ndazvinyararira ndozviitira ndenjizviitira but now zvakazoitika ndezvekuti pane mwe musikana wograde 1 I think kumaraini kwavo vaigara nemukomana iye saka vaigara vachitamba vese chikuru mugona musoenda kangoita munyama takaenda kuground musi iwoyo taenda kuground ndobva kwatanga kutambwa zvimasports zvokungotamba moza zvokuti vanhu vachitamba chikwesha vachitamba chichichi pakutamba pepe imagine tiri kubreak chero ndobva tatodzokera kumaklasi pepe muklasi wangu achizviona bataenda kunogara pasi pepe kwakutora nyaya yake tikangobreak yekuti vanga vachitamba zvemabhora nechikudo kuground pabreak kwakunotimhangarira kuti vasikana ava vainge vaita of which inini ndofunga kutotambawo kwandakabatanidzirwa pachikudo chavo ichocho it was less than a second yandakabatanidzirwa pachikudo ichocho chikudo ichocho less than a second yandakangonzi nemusikana yeye chero hona uya ari kundirova pandatoseka ndikati haiwo sadero ndakadzingirwawo prefect that story nekuti payakazopindiguzwa yakapindiguzwa kuti iwewe takakuonai muchienda nekuground nevakomana vavo makazoenda nekui kwandanga ndisingazivi tikati kupi zvikanzi makaenda nekumauswa mukabva nekumauswa mukaenda nekuground ikokoko mukatanga vanzi makataka kutamba imomo muchipinda nemauswa amai mwana ndakatadza kuchema ndakatadza kuita anything zvikanzi takutobvisa chikoro ndikudzingirwei madzingirwa nzi maitamba zvikudo nevakomana kupi vanzi kuchemhanza mukomana ndibvunza kuti anogara kupi wamukutanidzwa ke up to now zita rake handirizivi guys taitiri grade 6 takuenda mugrade 7 zvikanzi makaonekwa muri ikoko nani chiunzeka munhu wacho akautanzi takakoneko zvikanzi takatoudzwa TIC vobva watotanga kutaura nenyaya iyoyo zvikanzi takatoudzwa kuti makaonekwa ikoko guys that was the worst framed story I ever heard in my entire life kana muklasi nemunhu yenda asati kuti aiva mugrade 7 ani kana even up to now ndikazo aiva ani ndasaizivi fesi yake ndakangoiona musi iwoyo kuground nemusikana yetiri kubreak handina kana kutombomuziva ndikati handitomuzivi kuti unonzani handimuzivi ini munhu wacho zvikanzi ndikati uyu ndianoziva vanhu vacho ina handimuzivi musikana yo ndianoita se aitamba navachishamwa dzangu ina handimuzivi zvikanzi naiva mese makazobva muno anzi munoita basa everyday munoita basa kuenda nekoko
musikana uya kumara kwedu ndofunga anga kuti tozowedzera kuti iye hadi kuenda nekwatinoenda nako kuti unofanira kuenda nekwamakomba kuyakuya ndozhira yamunofana kushandisa haufani kushandisa zhira inogurira nekupa 4 primary. Ndikati but mukomana ina handimuzivi wamukutaura nezvake handitomuzivi ndakango even up to now kana kuklasi yake handitozivi kuti uri mugredhi ani kana kuti anogara ipa handizivi. Musikana ndiyaita kuti anogara ku1 katina grade 1 handikuzivini mukumarari kwavo kwandodarika nako tokudarika nawo chigurira kana handi masikati chete asi makuseni toenda neuku ndokwatoenda nako tobatana navanhu pagrade 4 zvikanzi sei uchienda neikoko saka ndikozobatana navanhu pagrade 4 vanenge vachipinda masikati kuti ndiende gogunengwa ndisaka kure saka ndobatana navanhu pa4 primary ndovandoita sei ndovandova navo ndovandotofamba navo ndotokuradza vanhu vacho vandofamba navo. Nyaya iyoyo ikarambwa zvikanzi nemadzako moenda nekumahuswa kuchemhanza zvikanzi tiende kunoona vabereki ndeye kunodana vabereki venyu kwakuenda kunodana mai vangu nyaya yandisingazivi guys. Up to now I feel like ndakatadzirwa. Up to now ndototi kana vanhu vavoka hai nyangwe kana vachimbonzi ngavambogumburwa kana neekera vambodonaka ndotovawishira kuti ngavambogumburwa ini nekuti ndikazvifunga up to now ndonyatsorwadziwa kuti munhu handitomuzivi even zvikanzi picture face yake ndaisatombomuziva wandakabvisirwa muprefect zvikanzi iwe ichaisori mai vemusikana enda kuti mndu azita rake vatanga kuridza mhere muofisi isakangogara pepe zvikanzi atokubvisai muprefect vakati makubvisa muprefect nenyaya yekuti yekera here munhu wacho unonzi kuri mugredhani ngaadamwe zvetivabvunza nacho vakaramba kuvadana vemugredhi 7 ivovo zvikanzi hativadani vane ndoane mhosva isusu vasikana vakomana nacho hati kunzi hanzi takanongwana kumahuswa varamba kudamwa vaiva kunzi hanzi makaripotekwa navo hapana vadamwa vacho hachinzi wakaripota ndobva tatonzi mabheji pemabheji emauprefect ndokubva ndakangoribvisa handina kutomboita kana 2 minutes ndakangoribvisa ndobva ndarisa patable. That was it because for me I felt like ndikupomerwa nyaya ndisingazivi ndatota hasha ipapapo zvikanzi hey wo uchanetsa nemedhimeve vangoda kutondirova zvikanzi uchanetsa iwepo uchakurira uchatonetsa singamboiti une ukasha ihwohwo ukuregere chikuchema ukufanira kuchema waifanira kuchema ndochemera nyaya isingazivi handisi kumuziva munhu wachoona ndisingazivi ndagara pepe ina mai yangu hatisi kuchema medhimeve watsamwa kuti sei musiri kuchema amai mumwe musikana yayo ndo vari kungozvigwidza misodzi namai vake isu takagara pepe hasi kuchema kati mamai nemunhu ari kuti haana handimuzivi ndobva ndatorwa ndabva ndabviswa uprefect pandiri grade 6 ndabviswa uprefect ndigrade 6 hapana havo vanhu vazhinji vanoiziva nyaya yacho ndabviswa uprefect ndigrade 6 ndigrade 7 zvikanzi hakuna kwanotomboita tikumbokupi kuti fixa zvikanzi hatikupi transfer letter ndozvavakatisa zvikanzi hatitombokupi transfer letter kupi nekupi kwamuchaenda hakuna kwamunobvumidzwa nekuti isusu kana takubvumidzai panapa vanofanira kupedza chikoro ende tse vangwa neutsinye zvikanzi vanofanira kupedza chikoro vari panapa handivapi transfer letter yekuti vatransferi panapa ngavapedze vari panapa vachiripa zvitadzo zvavo zvokuti vakaita sezvikomana right wandibvisa kauprefect hwacho saka chindivhivisa hangu katibve pachikoro pacho pakuta kuti matanishirwa achi zita renyu tobva varamba zvikanzi hatidi kuti mubve pano toda kuti mubve pano kusvika mapedza grade 7 muchisekwa nechikoro chese kuti akubvisai uprefect ndozvatoda kuitai maexample vobva varamba kuti pamatransfer letter because mavangu ndofunga ungati kana zvanetsa hakuti mubvisa toenda pane chimwe chikoro kana zvanetsesesa because nyaya dzacho hadzingarambi dzichiuye dzakawanda ndobva varamba kuti patransfer letter ndakwanisa kuzinda pagrade 4 primary ndakwanisa kuti kune zvikoro zvakawanda vakaramba vakati even mukaenda kune zvikoro tinovafonera kuti mustudent ye musamuaccept ndozvavakaita TIC vavo varamba manje ndobva zvanzi mubvise mauniform edu takuona musina mauniform edu mangwana chaiye takuona musina mauniform iwayo vanhu vakafara kana ndakamboona vanhu vakafara vanhu vakafarira maklasi dhikata mbiri pachikoro emiye kunzi akabviswa maprefect ndobva bangu vanzwa nyaya iyayi bangu havana kana kundirova havana kundituka havana kana chavakataura that much I know and I remember very well kuti havana kana comment yavakaisa pathat story havana up to now nezera rangu ineyi havana kumbobvira vakomenda nyaya iyoyo chavakangoita pavakabva kubasa vakanzwa nyaya iyayi vanzi abviswa uprefect ndobva vati alright vakapinda neni mutown baba vangu vakanonditengera new pair of shoes nevane old vanonditengera new pairs of shoes ndobva vanonditengera mapea handizi kuti mangani emasocks vanga vane hasha ndobva vanonditengera uniform nyowani dzekwaNB
dzanga dziri 4 mapairs ndozvavakaita 4 different pairs dzakanyatsunzi NB ndobva taenda ikoko dziri nyowani dzese zvese zvanga zviri zvinyowani vaona ndichibhegi nyowani bva ndichengera zvinhu zvese zvinyowani ndozvavakabva vaita baba wangu ipapo ndobva ndichienda kuchikoro mauniform angu achinda ainiwa musikana wewo kubviswa chii umwe wangu uya mboko zvainetsa ndobva takapfeka kauniform kanga kasiyari grade 3 kanga ari katikitiki ndokaenda nako kuchikoro guys chinzwai rafu yakaitika ndabviswa uprefect ndabviswa uprefect madam vaya vafara nezvaitika alright ndobva baba vangu vatingi vakabva vati alright ndikuona zviri kuitika ndobva vanonditengera everything new vanditengera zvese zvinyowani ndobva ndaenda ndiri a new reformed person ndakachena ndobva watsamwa madam vangu vatsamwa veve zvikanzi actually kana sakatoreshika vakatoti ndokumbirawo kuti asauye kuchikoro taenda naye mutauni unotenga uniform ndozvavakaita zvavakaita madam vangu veve vakati cheya inogara vanga vakutongomakawo ina ndoziviwo zvangu ndobva tingi vakati vaifunga kuti nezvavaita zvese izvi vofara kusvika palevel iyi I don't know ndobva vati zvakare anzi ndikumbire kuti ndiende mutauni kunotenga mauniform zvakavabhowa ndofunga kwakuudza klasi yese kuti Sharon specifically Sharon paari kusvika mutorerei cheya ndimedhemu wakaita sewawo zvikanzi mutorerei cheya yaanogara haafaniri kugara pacheya ndozvavakaudza vanhu muklasi manje vakataura muklasi ka nehasha neukasha vataura muklasi nehasha neukasha ka zvakasvika kwandiri vasati vapinda because muklasi medu tainzi by 6:30 unofanira kunge wapinda muklasi wakunyora homework yakaseyanyorwa ivo vaizosvika kana kuma7:7 saka zvakaita zvokuti I think ndakazoenda kuchikoro after 2 days uyu musikana yaye achingoenda ka ini ndakazoenda after 2 days ndiri new Sharon ane everything new ndasvika muklasi muya ndine zvinyowani vese vanhu kwangu nditarisa nehasha memwana vanditarisa nehasha tichishaina ndobva ndabva ndasvika ndichitsvaga cheya yangu yega cheya ndoyanga isipo klasi yese yanga ine macheya asi yangu yanga pasina cheya infact nedeski ranga ratobviswa nedeski ndobva ndatanga kubvunza vanhu ndikati cheya yangu nedeski yangu riri kupi ndiri grade 7 guys mind you tingi tatoto ringiri first term saka I still had 1 year rekuti ndinge ndiri pachikoro ipapo bva ndati cheya yangu iri kupi hapana kandidera ndikati deski rangu riri kupi hapana kandidera bva ndati vandaita sei ndanyarara pakunogara paipai vanhu vari kuita sei vakunotora macheya vachiita sei vakunotora zvinhu zveshe indakushaya pekugara handina deski ndobva ndaita sei ndobva ndaona mumwe mufese dautomutaura neseraka ainzi Mutsa komana yeye anga akareba zvisingaita pairova ndobva Mutsa uye aita sei ndianga atora cheya yangu mind you Mutsa anga agara necheya yake asi akanitora cheya yangu inini kwakuti kugara pacheya yangu yake kwakuisa pasaidi aiisa pasaidi ndakoti ndaenda pokunoti kuna Mutsa ndipo cheya yangu handiti handiti handidi ndikati Mutsa ndati ndipe cheya yangu bvaramba vanhu vese bvavamira vangatishaina muklasi meme vamira pepe ndobva ndaita sei ndangonotora ndakangosvika panga akagara bandaihwapura cheya bandaita zvokuikweva ndobva adonha pasi ndobva vanhu vaita sei vakuda kumubatsira kuti atore cheya iyaiya andibvutireni cheya iyaiya inde kuna saka mini kuti inini ndaifanira kuita sei gore rese ndichigara pafloor baba wangu achibhadhara school fees kana mai mwana ndobva ndaita sei ndatotora cheya iyaiya pakutora cheya takabva tatanga kurwa naMutsa that was the first time yandakarwa nemunhu muklasi ndobva ndatanga kurwa because airamba kundipa cheya yangu ndobva andiudza statement rekuti madam vakati Mahure hapiwe cheya ndo statement ravakaudza vanhu muklasi megrade 7 komana naye bva andituka nezvituko zvikanzi madam vakati hatifanira kukupa cheya hatifanira kukupa desk unofanira kutogara pafloor uchidzidza ndozvaunofanira kuita saka anzi ndichitore zvinhu zvako zvese saka munditora zvinhu zvangu zvese orati mabhuku angu ari kupi ese ndipe mabhuku angu ese ndogara pafloor pachoni totangira ipapo apa indaigara madam vangu vaigara kumashure kwedeski rangu ichigara pamberi pavo ndaisimudza kudai ruoko vanga vasingandisimudze muklasi medu vanhu vese vaisimudzwa ndakaita 2 months vasingadeedzi kana zita rangu vaingonimaka regista vakanyarara vasingadeedzi kana zita rangu muklasi this is a true story yandiri kutokuudza I'm not even joking ndo zvakaitika madam yaya ndikasimudza ruoko dautaka ansa vaisandideedza munhu wese zvikanzi vada kuverenga ndaisimudza ruoko vanga vasingandideedze zita rangu vaiprefeya kuti hapana ada kuverengere vasingandideedze zita rangu ndo zvavaiita ndibva ndanyarara zvangu
ndobva ndatamba ndichaya zvinhu zvangu mabhuku aya vainhingirikina veve ndobva mai vangu vati saka pandakatukwa kunzi medhemu vatanzi mauri haafani kuita sei kupiwa macheya ekugara ndakabva ndaenda kunoudza mai vangu because ndanda kurwadziwa mani ndikati nhingirikini mama ndasvika kuchikoro ndakatorerwa cheya neuyuyu netebho vanhu vanditorera handizonanzi namedhemu mauri haafani kugara pacheya ndozvavaudza class of which uyuyu musikana akadzingwa neni wacho pauprefect anga akagara pacheya but inini vakanditorera cheya ndikanzi ndisagara pacheya mai vangu vakashati voita sei mai vangu vakanditi ari kungokuudza kuti vhure kana kuti chii inda unomuti zvanzi namai vangu anonyengwa kugeza iwe usiri kunyengwa usi kugeza enda unovaudza izvo kuti hanzi mai vangu ndozvavataura kana medhemu vako ukazvitaura izvo ndinoudza hanzi mai vangu vanditi ndikuudzei kuti imimi mukunditi vhure imimiwo muri chii kana musinganyengwa mugeze enda unoudza statement iroro kana vada futi nezvangu ndiri kudzoka ikoko kuchikoro kwachoni ndobva ndadzokera ndobva watanga kuda kuita attitude ye vachindita sei vandavapuro manje musiwo manje it was unfortunate because ndakaribhomba irorero chii vari pahwindo vachindidongorera vaindimonita ndobva mumwe munhu andituka futi mauri anonetsa ndikati shamwari unyengwa kugeza asinganyengwa anhuhwa ndozvandakandaudzwa namai vangu kuti vaudze exactly statement iroro ndati kana usinganyengwa kuri kunhuhwa ndozvavakandiudza mai vangu izvozvo zvikanziwa tichii ndikati mai vangu vanditi iwewe zvauri kuudya izvozvo kutyoro kuti vari kukuti vhure enda novati asinganyengwa kunhuhwa anyengwa kugeza saka iwo kana waita problem nazvo chimbira ndinoudza mai vangu wouya futi wopedzera navo mangwana medhemu mangu bva vatitaura nepaundo zvikanzi iwe that was the end of it chituko chandandaudzwa namai vangu kuti ndanovadzosera mai vangu vanga varwadziwa kuti saka muda kuramba muchibhula mwana wangu oreti mamubvisa pauprefect nyaya yacho nayi indenhema mamuti usaenda neirodhi iyoyo usatamba nemusikana uyu ndakapiwa list yemasanctions usatamba nauyu usashandisa rodhi iyoyo usaenda neiyi futi unofanira kuenda nekwamakomba iwewo time yaunofanira kusvika pachikoro ndeiyi wabviswa pauprefect new uniform iyoyo ndo yakavarwadza ndobva chii ndangoramba ndichienda kuchikoro ndakazvinyararira hapana medhemu mayabva vati kune vanhu muklasi medu uyi vasikana vaya vaenda nekuglenview kwedu musatamba nasharon guys that was the first time of my entire life yekusegregatwa like that ndaitika ndakuenda mubasa musikana waya wataita sei waiva kumaraini kwedu andoritaura kuti andori neyoutube yake iye ndo pakatangira kusatotamba kwedu kwese kusvika tapedza chikoro kusvika up to now hatitonyatsa kutotaura tese because of that because zvavakaitaka pandati umwe musi tiofamba takudzokera kumba semazuva ese musikana akangotanga kuti everyday paanobuda anotanga kutiza nechigroup of people chimaisepuraizi vamwe vacho vaigara kudivi nekwaituka yakwe vachigara kudivi nekwaituka vainzi namedhemu perekedzai uyu amina kuti vaifunga ndinomurova here kana kuti vaifunga kuti ndichamufurira zvekuti ndinganzi ndanoita zvikomana here I don't know but vakatoita semester yese vanhu vaya vanogara kudivi nekwaituka instead of kuti vaenda nekwamakomba vaienda nekwedu kuglenview kakuya wozoenda nekudzoka kudai kuenda kuna patrenda kuya wozodzoka nekuglenview hai 1 kudai wozodzokera futi kwai2 vaitenderera everyday vachiperekedza musikana iyeye saka pekutanga ndasati ndazviziva manje nekupata uri mwana ndoti ndikudaiwo vaitanga kumhanyemi vanhu vaita kunge vachabuda mumwe musika pandakazoti handichina basa nazvo ndakabuda ndikati vanhu vaitega ndichase ndinomhanya ndibatane navo une uri mwana guys ndaimhanya nditoti ndimirirewo kani ndichideedzera kani ndotanga kuvadeedzera kuti hundicheuka kudaiwo so votanga kumhanya vachinditiza guys ndo yakanga life yangu temi iyoyo yese kusvika yapera mai yangu bva ndanovaudza ndikati vana uyu patinobva kuchikoro nditi ndikavadeedza ndonhingirikira ndovati ndimirirewo guys ndavadeedza kudero zvavaibva vaitaka vaibva vatanga kunditiza votanga kuseka vochekwa kudai kusvika tasvika rodhi yese guys ndatorwadziwa guys unoziva ndatoboikana zikamboiti kusvika mai yangu bva vanditi aiwa chii iwe unonyengerera ushamwari kuti zvaita sei siyana nazvo ndawoga udzoka woga ndopa ndakatanga kuzofamba ndega ndakuita sei ndakuenda kuchikoro everyday ndiri ndega kusvika ndapedza grade 7 handazombofamba nemunhu pamai vangu vati famba woga hapana chaunobva ndoramba katiranga zvisingaperi patakazosvika kuti takunzi maeke baba vangu vandibhadharira maextra lessons vandibhadharira maextra lessons manje dzimwe private teacher medhemu yayo zvakavabhowa
kuti iwe ukuda kuma extra lessons sei iwewe panapa tinodza kubva makuseni kusvika na 6 p.m. Why would you go kuma extra lessons? Saka zvanga kuita zvekufixa zvezve kuti haufaniri kuenda muma extra lessons ikoko because iwe unofanira kuita sei kuzodzidza kusvika nguva yakati. Saka because ndakatanga kuenda muma extra lessons ikoko, most of the people from my classroom vakabva vatanga kuenda muma extra lessons, including that same girl wainditiza uyewe. So now takazofoseredzwa kuti titambe tese because taenda ku1 because taizopedza kuma 8 ma extra lessons aya. Saka kubva kuya even akanditiza zvaisabatsira, taifanira kudzokera tese. So manje akada kutanga futi kuita recruitment keko wangu ikoko bandaita sei bandangosiyana nazvo bandaita sei zvisinewo ndakandatanga kufarirwa nevasikana vaidzidza pa4 primary. Vaidzidza pa4 primary, I don't know what happened. Vasikana vaiva futi they turned against me, vanga kutanga kuita manechi nemusikana yoyo ndangosiyana nazvo bandangoratangora ndichizviendera kuti kumaclass kwangu kuya abva vangoti I think ndakatanga kuita kausolo keke kuti I think zvekutamba nevanhu maybe zvakandihamba because of that. So that effect yakabva yanditora from primary level vayapinda neni musecondary. Kusecondary ndakabva ndanotamba ne1 like cousin wangu ndoti cousin sister yake ndiyo yange iri friend yangu secondary. It was not in me. Ndio zvakaitika tukatapedza kusvika ndatozva kuuni ndakambozama of course ndaitawo zvemagroup here there but ndaikurumidza kuaffectwa nekaya kuti kagrouplish kakasingazonyanyawo ndibata zvakanaka. Saka ndaita sei ndaizoguma ndasolo manje ndio zvaizoitika kwandiri. But then at the same time todzokera panyaya yekuti zvoni pakuzonyora mauyu edu pepe ende meme papa vati iwe right endai kwenyu kumaeke kwacho ikoko kubva ndoda homework yangu yakakwana. Saka homework iyoyo vaitoda kurovera munhu tasina bhuku racho niyoro ndiro ndasina kutengerwa because bangu vainditengera matextbook up to form 6 babangu vaitenga matextbook. That much I appreciate. Vaitenga every textbook, vaitenga every green book. Hapana chavanga vasingatengi babangu. Kupasa fofo kwandakaita ndakapasa nemagreen book. Even grade 7 yacho ndakatoziva zvokuti aginde because zvimwe zvacho tasingachahwisisi kuti madam vachiri like ningirikini here ndosaka babangu akazondibhadharira maprivate lessons aya. Saka pavakazoti vanhu vese vakuenda kuya ndakatizoenda in effect nyaya yakazosarira yangu. I don't even understand why nyaya yakasara yakublamirwa inini of which taiva tese nemusikana yayo waifurirwa zvakati. But this girl aiva pati aivatiri patakaenda kunonyora homework and she was one of those ladies akati ngatiendei kumba kwananhingi kunoita homework 1 taitodarikana pachikoro pedu pepe tina kunoita homework yaya nekuti ndiye aiva netextbook ndobva tanoiita mai vangu namai vemusikana yayo vakatanga kutitsvaga kuti varipi time dzadarika vasati vadzoka. Ndobva vaenda kumba kwamadam vaiva kunovatsvaga ndobva tadhumana navo pakona pemba pedu takutodzoka ndobva tazvanzi mamuripi tatoti kune homework yatapuhwa namadam vati kana usina homework iyo mangwana ndinorova munhu. Ende vanhu vanga vachirohwa mazuva avo vachivhunika nzwara idzidzi vachiti ukarohwa unovhunika nzwara kudaiwo ndozvaiitika. Ini ndikati guys ndoti zvese nhamo dzakandiwandira ndosvika zvindorohwa futi kana nyaya iyoyo guys yakanopidigudzwa nyaya ikata yangu zvikanzi hasi madam yakubvunza kuti hasi yeshero nakati muendere kuhwani kunoita homework. How come nyaya iyoyo inonzi yanzi iwewe shero ndiwe iwewe waita kuti vanhu vazoenda kuhwani usei vasina kublema musikana uyu kuti ingirikini uyu ndiye akaita sei akafurira vamwe kuti aendeko. Indi ndakanobhlemiwa maimwana nyaya ikaguma yava yangu nyaya ikazanzi iwewe kumaeke kwachoni but chandozanje kuti nyaya yakaguma yaya yangu zvikanzi iwe ndiwe wakafurira vanhu kuti vaende kupi kumba kwevanhu kuita homework. Asi to my surprise vaiva vasipo iye wachoni aitiwo pafofuranda achiti hande kuita homework. Saka handizi kuti sei ndakabhlemiwa inini muklasi yese ndini ndakabhlemiwa namadam vaiva nyaya yapera pepe I think ndokutozoita kakudzikisira kwakaita kuti mahomework avaita vatanyora grade 7 ndichiri ipapo pane imwe ndandasiya kuti pane mumwe musi babangu wangu atsamwa manje kuti iwe madam wako wada kufixa at the same time vachikufisa vada kuti vada kuramba vachikushandisa as a slave kuti anotora mabhuku sei ivo vanhu muklasi mako vachikuabhisa like that zvikanzi handidi kuona uchitora mabhuku iwayo. Vabva watoti uchibudapo ndendakakutarisa ndakuona uchitena wakadai haufaniri kutena wakadai. Musi iwo ndakaenda kupi chikoro ndisina mabhuku ndakasvika zvikanzi namadam yaya mabhuku ari kupi ndikati handina kunotora zvikanzi nei ndikati baba wangu ati usanotora mabhuku iwayo. Imi munonyeba vakandituka zvikanzi buda muno izvozvi
dzokera kumba unotora mabhuku iwayo. Ndikupa maminutes akati unofanira kunge wadzoka pano. Ndakabuda ndiri 1 ndikadzokera kunotora mabhuku. Vamwe vakasara vachidzidza, ini ndikadzokera kumba. Indaedza kuGrenville 3 inchigara kuGrenville 3. Grenville 3 primary haisi muGrenville 3 location. I don't even understand why zvakadero. Asi Grenville 3 yaiya iri location yeGrenville 1. Saka ndaitobuda muGrenville 3 kuya kuchikoro ndodai nekwamakomba naRosie Road memwana. Kusvika ndasvika kuGrenville 3 kwataigara ndiri 1 out. Vamwe vakasara vachidzidza. Excuse me, ndobva ndati sei vanotora mabhuku ndokudzokera nawo. Lucky enough wanda kusangana nani. Handizi kuti tinei ndisinambofunga unoenda kunoudza baba vangu kuti ndadzingirwa kuti ndatora mabhuku aya mandisatora. Ndokunomatora kusvika aripo pavhuranda mabhuku iwayo. Ndokumatora mabhuku aya ndokudzokera nawo kuchikoro. Zvikanzi next time try that one. Ndinoda kukuruwa zvausati wamboitwa. From that day baba vangu vaingoti usatora mabhuku, asi mabhuku ndaitora. Kusvika ndapedza grade 7 mabhuku ndaitora. Hana kuzombovaudza futi kuti inini ndoita sei ndakadzingirwa chikoro kunzi ndanotora mabhuku iwayo. Ndokumatora mabhuku aya. Yapera pepe. Tazonyora grade 7. Tanyora grade 7 ina ndiri kunyembera indakabuda ne8 units. Uya musikana uya akabuda ne5 units. But zvakaitika manje, to my surprise vakaannounce munhu wese akabuda nemaunits from 4 units to I think akasaresi kuti 8 or 9 units ekauti 10 units. Ndokubva vati vaannounce munhu wese maresults ake kwakuskipa angu. Ndobva vatanga kufarira vachitokanditasa kuti vaita kama-expressions hobho vachifunga kuti vachapasa vakafoira vachida kuonerwa zvezviya. Ndobva vatanga novhunza vani ma4 units aya zvikanzi uri kuenda kunodzidza kupi. So I remember they said that guy vaimufarira mukomana yeye because aita futi zvecricket what. Ende mai vake vaiva nesi paGrenville 1 pepe ndopavaiva nesi. Saka vaingoita imwe yaiya ndobva zvanzi. Ende futi pane mutoriwo nemwe musikana aiva ne8 units. Kwatoti ukapasa ukabuda ne8 units wachifara. Ini ndaiva ne8 units dzangu idzodzo hazina kumbotaurwa. Saka ngogara tiri panze pepe vachipa munhu wese maresults. Indikati saka tichaita sei? Tichatora maresults nguva ndokuzonotorawo paakanga otorwawo nevamwe. Ndobva ndamaona maresults angu ndobva ndafara. Vangonditasa vakandifunyamisa kudai so. Zvakazoita vanhu vakazofuma vachindota sei vachindotsvaga ndofunga pane patainziva munofanira kungouya magrade 7 muchitandara muripo. But pane imwe yandasirira 1 yandakati vakapota vandirova futi yokuti ndakaramba kusimuka pakanzi vanotera ndevapi ndikaramba kusimuka vakapota vandirova. Ndobva maresults angu ndamatora ine vandatofara ndabuda ne8 units. Saka indaisaziva kuti ndichaenda kunodzidza kupi. Because ndakambokudzai kuti ndakafoira hangu ndakaita maregrete angu ma5 schools angu andakaenda naso St. Paul's vana St. Dominic vanani vana rubatsiro runyararo kana kuti ndakafoira ina ndikunyembera ndakapuwa maregrete. Ndapuwa maregrete angu aya ndobva vanhu vese vanga vari muklasi medu bva kuti ndikuenda paSt. Dominic, ndikuenda paGrenville 1, ndikuenda paGrenville 2, mumwe achitaura ndikuenda paChurchhill, ndikuenda pachichichichi ndopavaitaura. Ndobva vanhu vaya vasatotanga kunzi congratulations vachiita sei vachiudzwa kunzi kwakati. So inini manje she didn't know kuti baba vangu pavakaona maresults angu vakanomutsvagira basa kune imwewo boarding school. Indakazozviziva kuti ndawana nzvimbo ndikuenda kuboarding kwatasara few days kuti ndikuenda kuchikoro zvinhu zvangu zvakutengwa. So now vanhu vese pavakanotsvaga nzvimbo vanhu nevasikana vaipfuura rigupuka vainditiza tiri kuchikoro nevamwe vacho vainditiza tiri kuchikoro vangu vane ma20 units. Vamwe vacho vakaita ma27, vamwe vacho vakaita ma18 vari chigrupu chavamwe vacho vakaitawo ma8, vamwe vakaita ma9 units, vamwe vakaenda kumaboarding akasiyana-siyana. Ndokubva ndaita sei ndazoenda but musikana yoyo akaenda pahigh 1 ndopaakaenda paGrenville high 1. Aenda paGrenville. What's funny, let me tell you zvinoita Mwari guys. What's actually funny ndezvekuti akaenda kunodza paGrenville high 1 but then vatanga kuti sei vamwe vaenda pahigh 2. Ini ndanotsvaga nzvimbo ndangogara vatanga kuti tawana nzvimbo zvaishamisira kakudza pahigh 1 mazuva iwayo. Ndatogara indaifunga ndopandichandodzidza ndobva ndaita sendawanzwa nzvimbo. But paakazwa kuti ndawaniwa nzvimbo boarding I think hazvinonyatso kuvafadza but ndakutanga kuti tanga wangu kudziva boarding. But ndaiti pese pandaibva ka ndainzwa kuda kunoita sei kunotaura neshamwari yangu iye because ndiwo ndaidza naye. But manje tingi takatanga kuzoita drifting ende holiday yega yega bangu vaidanzira kuti unoenda kumaeke usingadi uchida.
saka nyangwe ndisingadi nyangwe ndikangonogara kudai bamwe dango ndiona ndichiverenga every time. That's what he wanted. Saka bamwe vaiti nyangwe vasina mari ka vanobhedha varya nemavheji asi kuchikoro vanditi enda kuma-extra lessons. I remember ndakatambosita imwe bible rules religious and something ndichidza nemaform 6 apa ndandiri form 2 ndichidza nemaform 6 guys taiswa muplastic mechete because papasina teacher. Saka because aita nge ma-private lessons ataiendeswa choniwayo ndogaramo ndopandikadzidza zvemagobhedzi ndiri form 2 ndisingambomazivi magobhedzi memwana ndobva ndangogaramo vozondisawo ma-extra lessons angu ndiri ndega bangu vaiti ita zvose handidi kana kutombodimisa neweita zvose. Ndobva api iye musikana yabva ndazongonzwa kuti ndoita masciences. Ininiwo zvinoita Mwari kuchikoro kwedu bva ndapinzwa muklasi yemasciences. Zvisineiwo ndapinzwa paklasi yemasciences kuhigh school pane yandasiyira ndichadzokera yekuti ndakada kurwa namadam eve ndangoti ngokuudzai kuti zvinozoita Mwari manje. Inini ndichisvika kuhigh school ndakasvika mba ndanzi uprefect. Babangu vati I didn't want you to be a prefect. Remember uri kuprimary kuya wakabviswa pauprefect. Handidi kuti uite muprefect. Muona manje. Ndaitwa ndiri form 2 kusvika ndasvika form 6 ndaiva prefect. This time kuhigh school handina kubviswa chii? Handina kubviswa uprefect. Ndozvakaita. But manje at the same time ndakabva ndapinda mumasciences. Musikana ari kugreenville wana achipindawo mumasciences. Ini ndiri kubhodhi kwedu uchipindawo mumasciences. Handiti ka? Uyu manje zvakasvika kuma-A level akabvisa masciences. Ini hangu masciences akandiremera. Ndobva ndarega kuita masciences ndobva ndaenda kuma-arts. Ma-arts acho handanyatsokumapasa zvakanaka bva ndangoita ndakaita yeye musikana yabva apasa ane scholarship yake yakawana ndobva aenda kunodzidza kupi kuSouth Africa. Adza kuSouth Africa kuya chinzwai at that time pane patakatomboita kungoita kutora tese but ndasingatombozoti aipresa zvokuti aende kuSouth Africa unodza kuSouth Africa. Ini ndandakatongogarawo kuba kwedu pepe but asingatanyanya kuita zvokuwirirana indaitodawo kutaura naye semunhu aingotiwo let me talk to my classmate wokufoma but iye I think instinct dzake dzaiti haadi kutaura keneni. Ndobva chindasangana imwezi ndetoti atione kuti chizvira kuita mabhuku ako tikatodhonzerana kabhega ndobva atotsamwa akatondirowa ruoko kudai so asingadi kuonekwa kuti chiti ari kuita. Ndobva aenda kuSouth Africa musikana weye. So mumwe musi manje zvisineiwo pane ndakaziva ngoita zvekuSouth Africa tingangatiwo musekondiye but aisazviziva. Then imbva ndasangana naye semunhu aibva kuSouth Africa aiuya akachena. Mumwe musi taiva takamira pakona paranpedi apa tatokura guys zvakaramba zvichienderera mberi tatokura ndofunga kuna na 2006 2009 heriko ndobva tatonhanikirana pepe ndakutomuona tokutofara toti ndeiti zviri sei guys vakauya vari group nemasisters anga anawo nemumwe wayaitamba naye wataitamba naye tese isusu pakumboona toti ndeipi kana usa zvokugitika ndeiti zviri sei akamhoresa shamwari yangu yandaiva nayo kumuti ndeipi like this kutomudayo so inini akandidayo so this is how she greeted me guys. Ndakati Jesu nemi chandakatadzira musikana wechi akandidayo so nditi kundimhoresa nechigumwe kudayo kuti Jesu ndozvaakandita. Shamwari yangu inga iri paside akamuti mhoro inini bva ndidai nekachigumwe. Ndakaramba ndakafuriza. Shamwari yangu bva asangoseka akaseka akati Shiro iye shamwari yako ende musikana hatombodikana nezvako. I don't know why uchitomufarira like this. Haadi nezvako shamwari ungamhoreswa nechigumwe kumhoreswa nechigumwe kudai so kuti why indachitokuda kumuti yese kudai but nzvengesa ruoko bvazondidaiwo so nekachigumwe ndozvaakandita musikana iye. That was my last time ndikati handite futi kumhoresa musikana iye kana ndikamuona. Guys, munin'ina wake akazochata tikatumirwa invitation card mai vangu ndakaudzwa kuti I will not go. Musikana uyu anenge ariko ini ndakamhoreswa nechigumwe kudai I will not go. Even pandakazoenda kuSouth Africa ndikazodi even sister yacho ndakatozomboirimenda ndikati tiuye kumuchato tikambomhoreswa nechigumwe ina nditi sister yake akati ndine here ndakadero kana kuti sister yangu ndo yakadero. Ndikati akana shamwari but zvimwe chete because papa aibhigwa nzi hey ari kuenda ndege kubva kuCape Town ari kuflya she's gonna fly kubva kuCape Town. Inini ipapo ndaidza kuti Joburg ndichibva nebhazi rangu zvandaiva nawo ndaisatombova kana nehembe yacho futi yekuenda nechi kumuchatoko ndikaramba ndikati ndotosara zvangu ndiripo pana iyo ndiwo muchato usingasi wakandirwadza kuti ndiende. Munin'ina wakaichata vana mai vangu namabrothers vangu vakaenda ini ndikaramba ndakaudzwa kuti ndezvini ndinosara I would rather prefer kusara ndichiona Korean movie rather kuenda kwandakamhoreswa nechigumwe.
ndobva ndaramba ndopa ndakatanga kuita magatsi ndikati handindi akana ndadero manje memwana muchato waendwa kuya indasara ndiripo ndikatotiona mamuvhi angu laki inafu musiyana utombe tikanzinani kwategere kuinda muchato ndikati ndasinganzgomushi masisters akakandibvunza apa mazotaizitika nevamwe vanenge nacho nemwe wachaitata chaikatozondibhuwa ndekuti ndega ndisangana naye muzibhazi reya kwamunhenja reya tichienda kugrandview aisataura neni aita nemafriends ake vaitaura zvemasainzi dzavo izvozvo ndo ravadepartment ravo rekumba kwavo ikokoko vaita masainzi kanomba kwavo ndo zvavaita but inini vaiti vakandiona vasingataure neni ndikati why would I go there musikana wacho inini ndinomuona every day mubhazi ndinoburuka bhazi naye anotofambisa ondiignore haana kana hesi kana neni so ndoenda kumuchato kunoitei kune munhu wasingatombondioni nyangwe akagara padii neni tikati anongonditasa kutasa kusaidi ndoenda kunoitei that's fake love guys ndisaka ndikuziva kuti inini I would rather not go than fake kuti ndikufarira munhu pasi inhema why kana usingandifarira hausi kundifarira kana usingangodaona muchato kwako I will not go I can't fake it ndobva ndaramba kuuya mai vangu vakamboti zvakasaune godo ndikati handingana basa nazvo nango vakandine godo ndinaro godo racho bho futi imi munyatso kundiwisa feeling yangu yandiri kunzwa nekuti inini munhu wasarinza kuchata ndinosangana naye every day imi vakanzi pakadhi misisi manjira indai imimi ikoko ndikaramba mai vangu pesi kuti asiya nendege ndikati ndauye nendege yacho handangana basa nazvo ndaende nendege yacho ndikasiyana nazvo ndobva ndaramba kuinda mai vangu vachiwepa kana vakutaura sanzi akauya nendege akatenga masofa akatengera mudake masofa maledha akatengera tikazoburana kana nyeyo takaburana ndikati mukumuramba muchimubhiga chii munhu wamunoziva mimi kuti ainditsautsinyi muramba muchimubhiga kutekera masofa kana nguva yasvika chakutengerai maledha sofa acho amuri kuchiva kuti uyu musikana iyoyo akatenga maledha sofa iyoyo zvakatondibohwa kuti why would you forget so soon kuti musikana uyu she was actually hell of my life nhasi nekuti atenga sofa nekuti akabva kucape town nendege makutokaa nendege akane mari ane mari dzake ukanzwa atanga kuti ane mari dzake nyaya iyoyo haiperi ndikati taburana bva vasiyana nazvo ndikati nangu handizvifariri ndakanyatsokodza live and direct kati ina hangu handizvifariri ndege yacho handisi kuti nonyanya kushandisira kanzatoshandisa ndikati alright saka imi makuda kuti musikana aite mwana wenyere tizivire ipapo nekuti imi makuramba muchingotaura kakubva makufeni kusikaravira aiwa kana vasikana nobva yapera nyaya iyaiya tapedza kusotana nenyaya yedu iyaiya ndobva chii musikana wadzokera kuimvi kwake zvisirewo pane chechi yandaimbokudzai ndakamboenda I didn't know kuti unoendawo ikokoko musikana iye wanga akuendawo kuchechi ikoko right yapera ndokubva ndazoona mwe musi so I don't know kuti takaita mafriends how pafacebook but pakuita mafriends pepe ndakata pane paakagraduate ndobva ati graduated in masters yepublic health asi anenge akafocusa neepidemiology ndakaseka ndakaseka the fact yekuti as much as akasvikawo kumaepidemiology yake yakaita iyoyo akaita masciences akaita ndakakoniwa paeleva yaya at the same time zvinoita mwari ndakaitawo masters in public health tikafocusawo neepidemiology dzavo dzodzo maepidemiologist iwayo mabiostatis eniwo ndakanopinda mukati mebiostatis imomo nyangwe ndisina kumaita masciences paalevel asi at the end of the day tese tine mamasters akafanana muona manje ndakafara zvingamboiti ndikati at the end of the day we are all number one we all did it ndakafara zingapeti musana ndambodi kurevera nhema ndakafara ndikati so all this time you were doing masters in public health wakaita zvehealth takati department limited indisozowa better because inika ndakabva kumaarts I did zvesociology ndikaita communication and media studies ndikaita zvecrime zvecriminology ndikaita international relations ndikaita zvejournalist zvese izvi ndakadzonza kwese ikokokoko now kumasters tanodhumana muona manje ndakafara musiwana nekuti kureva nema ndakatora picture ndikapuruza musiwa thingi ndakabva ndatongomubhuloka saka tiri same level I didn't know my friend kuti tiri same level iwo ndakatozokutangira kugraduate in masters chi in epidemiology dzako idzodzo indanga ndatomupedza kunzonza ndatoisa maresults ese tatoisa muizo atoita macumulative aki zvese ikokoko tanzonza at the end of the day wangu haundivhairiri zvisinewo zvinoita jehovha musikwidinga tafika achirigatenga zveyoutube mumwe musi ndokubva
in fact ndakatanga ndaona channel unoza zvazvinoita mayoutubers atinoita tinostokana saka unongostoka kuti munhu anoita nezvei wasitosigona the whole day uchingoona kuti munhu anoita zvechii unongotongotanga kutongofollowa. Ndida kupa example yani yaTim Mose. Unogona kutongosora zuva rese uchiona mavhidhiyo ese aTim Mose. That's what I do inhangu personally. Ndototangogona kutotanga unoona kuti mavhidhiyo ake anondinakidza. That's what I do. Ndotosubscribe. Mumwe musiwo futi kana ndine time zvangu mumwe musi chaiwo chaiwo yekungonzwa kuti aenda payoutube ndostoka futi kuti ndaipo mamwe mazimi youtubers aripo ndoswera ndichistoka zvangu munhu wachoni pane vanoita zvemekapu panoita zvinhu zvekuti vachitoenda kubasa ndotoziva hope mayoutubers but at the same time mumwe musi ndopandakati kuyu ndiani munhu ndobva ndamuona anoita zvakada kuita same neni but ndati ndege ndione kuti face yake anobudisa haabudisi face anobudisa voice but no I know this voice musikana uyu nekakunyarara nekauklasinesi kaita angaita zveyoutube like this achiita gossip at the same time zvakandishamisa ndikati nema ndascrolla down those days anga asati abvisa mavhidhios ake chaiwo achibuda muchechi mawo achienda pasilver car yake kavhitsi katikitiki so saka in my life I'm not gonna buy a silver car because of that. I can't guys ndobva oh my god saka kanga kari katikitiki so kamota ikako kari kesilver ndakabva ndatanga kuti I don't want a silver car ndobva ndamuona aibuda muchechi akabvisa mutombomuzive because akazomabvisa mavhidhios ake iwaipo ndakazonotasa futi akazobvisa the old videos ndakaseka ndikati ndiwe saka I was correct ndiwe ukuti ufite zveyoutube I didn't know tese tikuita gossip Listen, Jehovah, we are all doing gossip, guys. Tikuita gossip right now. Iye munogona kusamuza because haabudise face anobudisa voice change ndochi ndo zvakaitika nemusikana saka hameno takangodhumaniswa nani ndibva musi wedenga tomuona ari kugosipi uko ari kutenderera chaizvo tikati saka waitoda gosipi saka iwe waitondinyia ndiwe waudza medhemi wekubva kare karewo muona manje saka tese tine mamasters epublic health tese tikuita gosipi right now tese tikuita zveyoutube so yeah zvinosekesa guys but zingori funny but ndichiri ipapo zvazvo yandaida kuroverwa nemedhemi yekupedzisira ndeyekuti no makatorasika kana iye hamutombobvi makamuziva zvake channel yake yatokurawo zvayo futi yatokura toita zvakada kufanana but hataridze face yake so now ichi ningirikini inonzi chiisirayo handidi kutaura serake because like but what's funny most about I don't know pamwe hangu ndiningorina mutsinye I remember there's this other time pane munhu aida kumuwachisa munhu yaita kumuwachisa but ndafonerwa nemunhu iyeye moza zveyoutube zvinonetsa because pane vanhu vanongoneka utsinye kuti dakuwachisa munhu yebva andifonera zvikanzi unoziva ningira here ndobva ndati aita sei guys danyanga ndiri mumwe munhu ndaigona kuti yes that time yerevenge yangu yakwana but ndati aita sei zvikanzi ndoda kumuwabvisa because of this and this and this zvezvokunzi unotora maclip evanhu uchinomaisa pako but isusu manje we do what we call fair use yekuti tinongotaura zvandechitaura zvezvemavideos ndoisa mapicha iyoyo neyoutube fair use but manje iye zvaita ainotora malive evanhu omaisa pachannel izvo hazvibvumidzwe zvokuti unongoti live yasheronika woitora unoisa pako izvo hazvibvumidzwe saka manje ndo zvaaiita dai ndaida kumuwachisa ndaikwanisa kumuwachisa but manje I felt pity moza ndobva zvakataitika last month ndobva ndanzi nigirikini ndobva ndanzi munhu iyeye ane mavhidhiyo akadai ndikati no you don't have to do that wadi kumuita sei kumuita so ndakatomudefenda guys ndakabuda tsinga defending that person ndakamudefenda with all my heart ndikati hakuna zvinhu zvakadero hamungangodero munhu maimbopushirwa ndakamira kumudefenda imi munhu yemba asiwa up to now munhu aringode sei aringofamba nezvo ndobva tatotozvifunga kuti I don't know maybe ndine soft spot naye I don't know but munhu aida kutomuwambisa yeye ndotomuziva aitoda kutomuwachisa I could have taken advantage of that
But no, you don't have to do that. That's not fair. I see fair. You cannot fight them YouTubers like that every time. So. Mumsi akadiri. Famsi akadiri. I see. Look at this right now. I don't know why I'm defender. Anzina uyu nyashara apa panyashara YouTube. Bando zvakaitika. Right. Ndo zvakaitika pane chii pane munhu iye ananasi. Nanhasi chinhu chake chiri kungoramba ichienderera zvakati. I think level rangu reutsinye handizorina utsinye unosvika that level. Amaona zvofana munhu iye anoita zvokutedzera vanhu wo vanenge vachiti murove nemarekera muvharise so. I cannot do that, guys. Maybe it's not in me zvokuti ndozoita utsinye kusvika pakudero kune munhu. Ndobva ndangosiyanawo nazvo. That's what happened. Kuti ndaifana kunge ndakateka advantage pandakangosiyana nazvo, but yamedhi mai vaida kundirova pakazara vanhu tapedza futi magrade 7 vanzi kune fareway yemagrade 7, but pafareway vakadedza vanhu vaita zvekudzidzisa vana nenyaya dzekunguva. Saka manje zvakaita zvokuti pakabva vanzi simudzai futi maoko vangu arimo, vanzi simudzai maoko. Ndakaramba. Vasikana vazhinji vakasimudza maoko pandaramba. Zvikanzi saka mapera here zvanzi aiwa havasati medhi mangu vati aiwa havasati vapera. Zvikanzi mumwe ndiani, zvikanzi namedhi mangu uyo musikana mustudhendi wangu ari kutoramba akanyarara ipapapo iye achiziva kuti zvanhu izvozvizvi iye anoshandisa zvakazva. Kwakutanga kundibvondera pane vanhu achiziva kuti anoshandisa zvimachira achisaza kuzoona mapedzi panapa. Ndakabva zvanzi uya pano pandadedzwa nevanhu vaya vanga vauya vaikokoko vaiita zvegirl child. Ndobva watanga kutaura neni zvakanaka. Zvikanzi unoteera here? Ndobva ndati handiteeri. Zvikanzi hausati wamboteera? Ndikati handisati. Medhi mangu vatsamwa manje. Ndobva vanditi iwe saka kuti ndotaura zvasingaziva hauna kurakwa. Ndikati handitoteveri zvangu, handitozvizivi kuti zvii zvamukutaura nezvazvo. Zvikanzi ndinokurova ukataura izvozvi. Ndikati arova izvenyu. Ndakuziva kuti ndakuenda. Ndikati arova izvenyu medium, arova izvenyu handina problem nazvo, but mapedzi handisi kumada. Ndakaita ndikati mapedzi handisi kumada, handitodi zvangu zvemapedzi. Zvikanzi navo chii vakabva vaita hasha, bva vatanga kutaura nevamwe vana medhi vangu vari proper. Ndakavanyadzisa because I refused zvavanga vada kundinyadzisa kwacho kwakazara vanhu, because zvaizoitika zvaiti musikana akataura paita sei vaiseka vakomana. Ke ndosekwa ndozvavaida kuti vasikana vandisekwe inini. Handitombodina kupusa zvokudere nosekwa. Apa waiti ukatanga futi kububudza moziva zvokuti utanga kuti teenager vakomana vati vaiseka. Apa futi musi I remember guys, ndaifarira dhirezi rewaiti zvisingamboiti nenyaya yekuti kungomaka tainhirikina kwaipfekwa madhirezi ewaiti kuchechi. Saka kuchipfekwa madhirezi ewaiti ndairifairira mai angu vandisonera rimwe, but raiva rekata zvimadhoidhoiri sort of vandisonera iroro. But unfortunately ndofunga kusaziva kuti dhirezi rewaiti pamwe haripfekwe nepitikotiwo yepink, inopfekwa kana nepitikoti pamwe hamene kuti yerudzi up to now I don't know. Mazuva aya kwava nemapitikoti. Ndobva ndapfeka dhirezi rewaiti nechii nepitikoti yepink. Ndobva ndasekwa nechikoro chese. That one ndakasekwa zvangu. It's not even a lie. Ndakasekwa because ndaiva nepitikoti yepingi mukati yaitova neresi rine kuti apa pamuganho hapunotirekera roti resi rotirekera. Yaiva nyowani futi pitikoti yacho. Yaiva nyowani. Ndikasekwa nemunhu wese. Ndakasekwa zvisingamboiti nepitikoti yangu iyo yepingi. Yaiva yepingi yakati bha, kwete iya yakadzimaiwa yakati bha. Nedhirezi rangu rewaiti raiva see through. Saka in other words ndaiva ndakangopfeka hangu pitikoti ndichienda kuchikoro. Ndozvakaitika. Story time yangu yapera. Inopfekwa neblack kuti I don't know, ndasingazvizivi, but ndozvakaitika izvozvo. Manjenje anga arova. Zviri sei manjenje? Ndeyipfira kwesema. Kuri sei? Kuri bhoka njani? Kurova. Mani madhirezi anga vasikapindi. Handinopinda nezuro, I think. Otherwise kuri sei? Kutori bho zvako. Manjenje, thank you nekadrink. Iwe. Taura itinzwi. Next time unopfeka white neblack. Nesa yeblack mukati.
I think maybe pamwe ndo pakabvira kuvenga kwangu white. Handorina hembe white. Zvekudira ndisina zva. I don't wear white clothes. White and you are not friends. Maybe ndo pazvakabvira, I don't know. Yeah, not close friends. Ndakandotoseka nyaya yako namadhamu ndabva ndafunga ndiri kuprimary. Pachikoro pandakadzidza taiitiswa inonzi chiholiday duty. So you'd go during the holiday. Either mainodiridza kana maingonoita some form of schoolwork, so whatever. Yainzi holiday duty, but waitoti wakasaenda waitoitiswa punishment pamunovhura. Saka isusu taienda manje, saka rimwe day manje because we were 3. Saka 2 ndo vaienda 1 osara. 2 avanoshandira 1 saka mairoteta manje. Saka that's the time ndobva zvikanzi pakuuya mwana wamaiguru kuholiday kakari kadiki kamusikana ikako. Kauya paindobva kakuti ndoda kuendawo zvikanzi endai naye handiti munongoenda modzoka. Saka takazodzoka kumba atova masikati chaiwo apa mabva musina kudya ka. Ndobva tazodzokera kumba manje zvikanzi kumanonoka nemwana maamuripi. Tikati ticha vanga vatichi kana musina kutsvaga huni on top of holiday week yanga taita handisi kukumakai mazita enyu. Saka ndobva tatsvangiswa huni idzodzo. Saka tatisingazvigoneka zvekutsvanga huni zvacho. Ndobva tatifunga kuti tatsvanga zvikanzi hadzisi huni idzodzo. Endai munotsvaga zvimwe. Saka papaine magamuti anga akatemwa zvimiti chichichichi. Saka waingonodhonza kudai zvikanzi hamisi kugona. Chikoro chachiri mutauni chachiri necheku ndizoti kunonzi kui. But ikoko kwekuti vamwe vaizvigona nokuti vaitsvaga huni sitati nemagetsi kumba. Saka tasingatombozoti kutsvaga huni chii. Saka takaenda ndofunga ka5 kese. Vachingouya vachiti hadzisi huni isai apo. Hadzisi huni isai apo. Saka apa taneta manje. Handobva wazoti tichiendai pataenda kumba. Saka takanonoka kusvika kumba zvekuti tikaona iri Saturday. I think yenge iri weekend. Tofunga abva tasvika mudhara vakati manonoka muchiitini mwana. Manga muchitotamba chichiita kutukwa paipa. Ini manje ndandisina kamangwana. Ndanyatsotora ndikati patapedza holiday duty. Misi wanga watori ticha wangu. Ndatotaura ndikati misi wati kana musina kutsvaga huni hapana ndiri kutika zita rake kuti aita holiday duty. Saka imaita sindikati taenda. Ndakatorondedzera zvese kuti taita so. Vangonyarira zvangu. Zvikoro ndobva, I think zvikoro zvavhurwa. Ndobva baba vaenda kubasa ikoko. Ndozvinovhurwa iri kuzi maticha vaingogara kapachikoro. Ndobva vaenda vakanoti ndiri kuda kuona mese. Waita meeting yavo zvikanzi vana vakauya kuzodzidza panapa. Ndobva mudhara vapopota. Saka isi patakazovhura manje. Ndinoona kakubatwa kandiri kuitwa. Ndaibatwa kabhoka semunhanga aibhoka kune magetsi ndaiweuka munhanga ari smart ndichitumwa kumba ndichiita sei zvese ndione masamba achinji havasikana kutombotaura nezvavanga vari kutaura zvekuti vamwe vese vanodeedzwa iwo haudeedzwi kana vakumaka rejista rangu zita raishaipa. Kunyatsofunga kuti ndiri pano chero ukagona manyoreswa test yekuchinja madheski yekuti group 1 group 2 ini ndisingachawanikwe pamepo. Saka ndobva umwe musikana manje azobvunza. Saka vaituma vanhu futi kumvura kunochera mvura. Saka mvura yacho mistake yavaita ndekuti vaichera kudhuze nekudzimba dzedu like kurailways. Saka ndobva papa pangu vatoti handidi kuona kana mwana 1 wechikoro achiona kuchererai mvura. Tsaidza mouya mega kana kutsvaga musikana webasa. Handinongoona handitombobvumiri kuti vanhu vauye musashandisa vana vevanhu. Saka vasikana vamwe vaitumwa kamvura vachitsiga mugomo chichichichi. Isu hedu kumvura tatisingazendi noti chaingoya chiri empty. Saka ndobva vasikana vakubvunza kuzaizopiwa here maswits nezvizvi kumba kwaticha ivavo after. Zvikanzi nhai madam semusingachatitume kumvura. Zvikanzi noti mvura yaivepo pachikoro papaine chibhorani but chaburitsa mvura yaishata here. Saka vainochera kutengi raiveko maraini kwedu manje kudzimba dzekwedu manje. Zvikanzi ndinotodawo kutumai asi kusiri kuti vamwe vanotaurisa. Ichibva ndanyatsofunga ndikati baba vangu ndo vakauya kapanapa. Zvikanzi vamwe vanhu vanongotaurisa ka. Saka hazvichatoite kuti ndikutumei. Vanongozvida zina vagonditi neni nizivi zvangu nyepedzera kunyora. Vapedza ndobva ndati mapedza. Ndikati mangwana baba vangu vari kudzoka pano. Vanditi kone mhosva ndikati ndati mangwana baba vangu vari kudzoka pano.
saka sezvinewo hamene kuti baba vakabva vauyirewo pachikoro ipapo nerori mai vavo vagovhunduka vakati ndakanoripoта ndikati handisati ndanotaura asi mangwana ndati vachadzokera nyaya iyoyo saka inona ndiri grade 5 ipapo I think 4-5 andibva vandimaka havakandimaka zvezvokuti vaingoshaya yavo kuti vondiita sei because ndaiti chaitika chese chaienda kumba ena ndisingatononoki ipapo saka ndagrade 6 manje ndobva tanzi vanhu vasadzoki vanhu vaita zvekubira vanhu mabhuku here mapeni chichichi saka pabreak munhu wese aifanirwa kubuda ndobva nini handiri kutofamba tiri pabreak manje ndakutoti vakomana vari mukilasi vakaonekwa namedhem chivanhasi vanorohwa hazvitobvumirwi kusara pabreak mukilasi shamwari yesista yangu yandaifamba naye ngaanoitira vakomana makuhwa kuvakomana ivavo ndobva anovaudza kuti inini ndati vanoba indakuzongona ndakutoda kurohwa nevakomana vaya ini kumundiroverei tikanzi wati tinoba mbvawo dzakamedhema aya saka medhema ndinonga wati chance given nekumumaka kwandakaita tiga ndichimurova ndobva vaakudawo ndirova ndobva ndaramba manje ndikati hazviite zvikanzi ndiri kukurova ndikati haakana zvikanzi enda kuofisi paheadmaster andanosvika kuofisi kuya zvikanzi hanzi uri kuita musikanzo ndikati haakana handitomboita musikanzo zvikanzi taura nyaya yako inobva ndataura ndikati wakanditi zvakati zvikati because nanoreva kumba ndanotaura chokwadi kuti tanonokera kudzoka kuti vanga vati tumahuni kandi saka uri kuramba kurohwa kaiwo ndaakukurova ini akundirova akana handakaramba headmaster ivavo kutoti vanga vari headmaster ivavo nevamwe ticha vanga varipo senior ticha here kana ndo vanga vari deputy mhene ikoko zvikanzi toda kutokurova vagonditi neni ndikati nini hamusi kuzondirova ndikati ndiri kutobuda izvozvi kuenda kumba mukangondirova chete ndiri kutotiza chikoro vagozama ndandasarwa negore riri ndaitransfer the following tatina kana nguva vatata padhuze nekutransfer zvikanzi waakutovhaira nekuti waakutransfer vagonditi neni apa vakundibatirira nevakuda kundibatirira ndikati anongondirova chete muchingopedza kundirova ndikuenda kumba ende baba vangu kunoya navo apa baba vanenge vari kubasa ka ndakaramba kurohwa naheadmaster ndakati hamusi kuzondirova inini handina chandataura chakaipa inangotaura kuti vakomana avo ngavabude mukilasi aiita makuhwa wacho aitirei makuhwa ndikati plus masifanira waziva kuti medhema vakava vagara vakandimakira nyaya yekuti ndakaripota nyaya yeholiday chuti hatichavatsvagire huni hatichavatsvagire mvura saka mufanirawo zvinzwisa vakati kana kuda unondirova kudai ndikati handirowi saka sista yangu manje ndobva ndamuona achipfuura indiri muofisi pandaona sista yangu ichipfuura ndigoti mhere sista yangu anga ine hasha agoya agoti bhiringire kudai agosvika agopinda chikomuri kumuitei zvikanzi munin'ina wakanda ushamisira nekuti akunodzidza kuharare zvikanzi hasi kutomboenda kuharare hatisi kutombotama isu zvikanzi saka ari kuvhaira nei zvikanzi hatisi kutombotama isu ini ndinzo kuti hatisi kutama ndikafunga kuti sista yangu vanenge vabva pachikoro saka ndichararama sei ndakangomutarisa nezvitori rekuti hatisi kutama kundosara nani pano indichisara nematicha akadai ndobva sista yangu hatatopritenда zvikanzi auya anenge achitodzidza panosho kandi saka takutoda kutombomuita inonzi chi head girl zvino nemusikanzwa yake iyoyiyi zvichatomboita ndikati handitombodi kuita head girl pamusoro pasvo kanzi ko prefect oramba uri prefect ndikati handitombodi because munoda kuzondirova handakaramba kurohwa ndasvika kumba hapana chakasara zvese ndakanotaura kuti vazondidai vakandirerawo naheadmaster zvinoga mudhara vainwa kadoro nematicha acho iwawo vazosangana kumabhawa ikoko hamhino vakataurirana chichi but yakazongopera yakadaro asi ndakatoramba kurohwa naticha iwo ndakati hamusi kuzondirova ene ndakatoramba ndikati chero mukaita sei handirohwi nhasi saka maticha anomboita madhirama maticha aya anotombozoinzwawo maticha because ndakazoitawo ticha ndatotomboinzwawo ndozototora pakumana ndakambozoitawo ini ticha kuti ndakazoitawo dhirama pamwe ndiri ticha maybe I also did the same I don't know aiwa ndakaramba kurohwa ndakati hamutomu ndo first time yangu iyoyo ndakaramba kurohwa ndiri grade 6 ndakazoramba kurohwa ndaform 3 nevamwe teachers vanga vari temporary teacher ndobva wanditi ndokurova ndikati hamaya hazvigoni izvozvo saka nzibuda muleseni ndobva ndabuda ndikanomira zvangu panze
vakubuda vakutanga kundisekerera ndikati imamboda undirova saka vangavapa vamwe vanhu homework muclass kuitira kuti vagozondirova kamangwana vakwana chekundirovera saka ini pandakabuda ndakabuda ndiine peni pavaipa vanhu homework kuti mozonoita page number chichichi ini ndainyora muruoko saka mangwana kai vaitotarisira kundirova indakauya ndiine homework yakanga vatodza vanhu muclass kuti musamupa indakauya ndakaita homework yangu nditi wakapuwa nani ndikati ndakazvinzwa pamaipa vanhu homework ndakanyora vakangonditarisa but vanga vasachikwanisa kundirova because vanga vakushayika kuti ondiroverei right homework ndaita iwo ngofunga kuti ndiri kuya ndisina saka maticha kana muriko makatidzidzisa pane pamaimbobhaiza so haya taurei henyu tikutota tichizwa pane pamaimbotitira utsinye ndotombodzoka futi nenyaya matichers iyo because I don't remember ndichiriwa munhu ini but ndoda kutobodzoka nenyaya matichers iyoyo mangwana ngandiedhe mumwe thanks manjenjenje handiti shema iri bhoo iti ndakuanzanonzi sali ani kwari kuti anzekera amuso sali chiwara you don't understand the depth yakaitwa nedamage ipapo yekuti iye kondiri hatodiwo kutondiona singi saka mhene ikoko I don't think we'll be ever be friends ini tinongoonana zvokungoonana kure nekure chete kungonzi uyu ari kufacebook uyu ari kuchaniwo yake uyu ari ukoko zvemureal life zvakatoramba especially pakazomhoswa munhu ekagumodayo we're not talking about kuti munhu anga ari 15 years no takutaa zvekutoti zvakatozokerewa kusvika kuma-23 years ikokoko 23 years ichiri childhood newe iwe nyasha kuti kumhoswa uchinzi mhoro ichildhood cha-23 years kei 23 years sister salichiwara muri kuti chii 23 years aiwa hakuna childhood yakadero it's impossible zvakatoramba it's okay mwe nemwe ndaite I think izvi zvitongoifana kuti mwe nemwe ndaite life yake tisatombomita mwe achiinda kumba kwamwe achinawo kana tazongodhuma no by mistake ndopekunziwo maybe because even dai zvainzi taizokwanisa kutaura nekuwiranaka maholiday mangana akauya hobho aidarika pamba pedu kana kuti ari group nemasisters akewo aipfuurira masisters ake osarachara nesu iye opfuurira ndo zvaiita because pamuti asingadeserve kuita sei aiwa tichazvizoiti guys because ndokumarani mwana wafutanogara marani kwedu ikoko kwazvizoite vangatoswera zvavo vakutukirwa mwana wakumarani ikoko kwazvizoite but ndo zvakaitika guys pane rega ndakuisa immigrant ka pane vamwe vanyowana vanga vari uma ndichazokutokanzi ndangana siya maiti vadropa mokwanisa kudzoka did you say she's an immigrant? Ndiri right. Mushe, thanks for adding me. Topic yamataura nhasi ndandichinyora manotes because you touched so many things inandidokangama. But inini basa rangu randoita is being an advocate. I'm a family development worker. And kuti kazhinji katiri kuZimbabwe tatisina vanhu pachikoro vanoti representa sevana. What you were talking about, munhu wese we went through that, but hauna munhu wekuinda unonozviudza, hauna munhu wekunonoudza, and it's just too much. You didn't talk about it. Like when you said your dad wakaenda kana kutengera hembe, but you didn't address the issue. So many issues have not been addressed in our lives. Zvekuti zvakatiherita zvikatigwadza. And then like when people vekugeucha pavakazouya, you couldn't even go to get help because waitotya. Saka it's just something chekuti zvinhu zvakawanda zvakaitika kwatiri taitya kutaura because of the environment. And this is something chiri on my heart because I really wish kuti dei zvikoro zvekuZimbabwe zvine ma-family advocates, somebody who is there for the children, because every child deserves an adult who believes in them, who supports them. Kuti unoenda unoudza but atatisina, and that's just the way it is. And then my teacher kuZimbabwe vaiva ne-dominance, power over, vane power over. Kuti kana munhu zvafanira teiziva kuti vakadzi maticha vairohwa nevarume, vairuhurirwa nevarume, vana vavo vaipfuta mbanje, and kana vamwe vanenge vasina mwana or vari kutambura or whatever they're going through,
The classroom was their outburst. Saka munhu uya hana in outskirt yavanenge vanayo. You know, like here it's a bit different because my teachers anoita ma professional development days, and they are supposed kuno diaspora my teacher ane required hours dzavanofanirwa kutora every year their self development. But kuZimbabwe kwakusina izvozvo. Saka munhu teacher vako senge ivavoka vaiti vane zvinhu zvaitika kumba kwavo, and then she just chose you to burden you and abuse you. And I have issues and scars from some teachers. There are some years that I performed so well, and now that you talked about it, I realized, wow, it's because I enjoyed the teacher. And some years I performed terribly because the teachers were just terrible. I think it's an issue. Oh boy, vanga vari single mother. That much I know. Yeah. So you can see someone, so that much I know. But now on someone. Yeah. So I don't know. I just had so much to say, but that's just like, I feel like Vanu. Okay, like parents should be advocates for their children. Manjinjinji ataura karanzwanzi indakati ndonoreva nababa vangu. Manjinji's father was ye advocate. Vaimirira mwana wavo. Vamwe vabereki kuZimbabwe havamiririri vana vavo, which is really important for you to be an advocate. Inini 2-3 weeks ago, ndakanotora mwana wangu chikoro on Friday. Ndobva ini ndichitora mwana wangu chikoro, ndinoziva zvese, ndinotarisa face yake, I know. Ndakaona mwana wangu, everything was wrong. Everything was wrong. Ndobva ndamutora ndikasaina out, ndikapinda mota. Ndobva ndikati no, handisi kuenda kumba. Ndobva ndadzokera ndikati chii chaitika nhasi kuchikoro. Mwana wangu is not the same. What happened? She goes, nothing, she had a great day. I know my daughter. I can breathe everything. Chinoitika kwaari ndomuziva. Ndobva vazoti tangozomutsiura, tataura about safety. Ndikati there it is. Whatever you did too much. You did too much because yanga iri nyaya yekuti pakupika up vana nokuti nenyaya COVID-19 they have changed how we pick up the kids. You now have to sign out outside of the school, not inside. Before we used to go into the classroom, you sign it out and you bring it out of the school. But now vanenge vari panze. Saka pakaita kuti aindimanyira, she jumps on me all the time because she's excited to see us. Patonomutora if you see some of the things watoita after school. Saka vakabva vamupfiura because pane pakatadza mubata akauya. Because I did not report anything, it was the teacher's fault. Saka vakabva vazonomuataka manje. She's 3 years old. But ndakatozvona kuti pane zvaitika. So I was my child's advocate because I had to know kuti chii chaitika because I know my child. Never be afraid to advocate for your own child. It's you are your child's voice. Mwana at 3 years does not know anything. You know how they are, and you're not gonna push change as a parent. So from then, ndakamuudza teaching that whatever you did too much. Yes, it was okay, but you did too much. So I guess just that's what I would say. Kuti vanhu my parents ngative my children's advocates and ngative involved kuchikoro. I wish kuZimbabwe there would be family advocates or social workers. Munhu asiri teacher, munhu ari neutral. Unoziva musikana anotambura sei neperiod pachikoro. We didn't have those people. We had issues that taiva nadzo but hatina munhu wekutaurira. Ndozvokusoti vanhu vanoti vanhu vari kudiaspora hamudi kudzoka. But ukafunga zvinhu as simple as that. Kuti pachikoro chaipo you have to go to a private school. Otherwise normal regular schools hapana that much care for the children. Saka ndopo unongozoti ndogara hangu kudiaspora because at least somehow mwana wako ane somebody anomuchengeta, ari there for the family. So yeah, that's true. Do continue mangwana iyi. Please. Musoro wangu kurwadza saka autotoona kuti uisana log in ku Facebook kwangu because ndikuona notification panapa.
Someone is trying to log in to Facebook kwangu saka da kutarisa kuti hauna kubaya something Facebook. Takuona kuti ndina kutry kuloga in Facebook. Okay. Thank you. Matara mapoint akanovaka. Find teachers. We want old Zimbabwean teachers. Yes, dai vakauya panapa mangwana. Dai vakauya. Mwana wefunfanoro kwa magaro. Iwe. Ikurogwa kutsemogwa why? Dai vakauya mangwana vakambotudza kuti why vaitirowa. Calling for teachers vambotudza. Tombo vadzike kumateresi, especially fashion and fabrics. Nejiyo, itimaiwa kumejiyo wakandiruwina my life. Teacher endivenga ivavo. Ndausangana kudesteritem yamai vekufashion and fabrics guys zvavairovera vanhu guys chikuru chose chairohwa guys babai let me go and check kuti ndiani arikuwanotra loga in pafacebook pangu. Good night guys. Pane munhu arikuzama kuloga in kufacebook kwangu ndiri panapa palive guys. Good night. Ndokubatai mangwana ndikuuye nestori futi iyoyi mumbouyiwo mutudze kuti hasha dzenyu dzaiva dzei guys. I cannot aid munhu right now guys. I can't aid. Tokoniya mangwana because it's already 2 hours 25 minutes. Ndanetowo nekugara musana wangu wakupisa guys. Good night. Tokoniya mangwana. Let's continue mangwana guys. Good night. Good night. Good night. Vangu vari mubox muwe mangwana guys. Bye.